lain, penguatan
Zvakaramba kwatiri baba tiitirewo kuvana vedu. Zvakatinzvenga pamazuva edu baba ngazvibatike kuvana vedu. Baba ndiri kunamata mangwanani ano pamusoro peupenyu hwevana vedu. Tiri kunamatira vana vane substance. Tiri kunamatira vana vane value. Tiri kunamatira vana vakazara nekutenda. Vana vasingarase chinamato chedu. Tiri kunamatira vana vanotya imi. Baba kwavanoswera tinenge tisiko. Asi tinongoti imi Mwari ndimi Mwari muvachengeti wavo. Mangwanani ano tinouya nevana vedu pamberi penyu. Baba ndiropafadzirei vana vamakandipa. Baba rangarirai vana ivava. Pavanoswera vachengetedzei. Pavanorara vachengetedzei. Baba vazere nemabig ideas. Vazere nemabig good ambitions baba. Asi tatinotenda ndechekuti imi Mwari ndimi mugonesi. Tatinotenda imi Mwari ndimi murangariri. Baba rongai tsoka dzavo muvanzvengese kubva kune zvakaipa. Baba nyika ine zvayakubvumidza. Nyika ine zvakawanda zvayakutendera zvinopesana nezvatakatenda mazviri. Mwari kwavanoswera vagonesei baba kumira nechavakatenda machiri. Vagonesei baba kumira nechavakatenda machiri. Baba vagonesei baba kuve baba nezita neropa ramambo Jesu maambassadors of the word. Kuzvikoro kwavanoenda vamwe vacho vadiki baba havasati vakugona kutaura. Baba vamwe vacho kwavanoswera kumakreshi vanoswera nevanotenda zvakasiyana nezvatinotenda. Asi tinongotaura shongwe yemoto baba vakomberedzei murimi. Baba tinongotaura kunyange pavanorara baba shongwe yegore. Baba tiri kutaura Jehovha kuti vana ava ngavachengetwe. Tinongotaura baba protection baba. Baba vamwe vacho vanobva kumhuri dzisina mazita. Vamwe vacho baba vakatoteurirwa mazita. Asi tatinoziva imi Mwari munodziva runyoro. Baba vacho vamwe vanobva kumhuri dzisinganamatwe. Vamwe vacho baba vakatopirwa mazita avo. Asi baba tauya mangwanani anosekereke. Tauya mangwanani anosevabereki. Tiri maadvocates baba nezita neropa ramambo Jesu. Kuti imi Mwari makatikurwa kusi kwedu. Imi Mwari muchanoenda kwese kwakareurirwa. Muchinodzima runyoro. Kwese kwakasungwa dzimwe mhiko baba kwakataurwa baba. Zvinopesana neramangwana revana vedu. Muchinodambura baba nezita neropa ramambo Jesu. Kuti ramangwana revana vedu riite zvakanaka. Kuti
kuti ramangwana revana vedu rive rakazara nenyasa. Zvigozozikanwa kuti ava majeneresheni akabva pamadzibaba anotenda. Mangwanani ano Baba, tirangarirewo vana vedu. Vamwe vacho Baba havanzwisise patinowataurira. Asi chatinotenda, imi Mwari ndimi Mwari munozononzera moyo. Ndimi Mwari munozonodzidzisa nekubata ndangariro. Mangwanani ano Baba, vamwe vacho havana marole models. Asi chatinoziva, imi Mwari ndimi Mwari role model. Hombe inodarika dzose. Nekuti zvese zvatinoda zvinobva kwamuri. Zvese zvatinotsvaka zvinobva kwamuri. Mangwanani ano tinotenda nekuda kweupenyu hwevana vedu. Father, we thank you for these children. We thank you for these blessings that you gave unto our lives. In Jesus' name. Rega ndishingoti nenguva shoma yasara. Tingosvika patinobatana maoko sekereke tichinamatira mafinances ekereke kuti basa rino riendeke. Panoda vana baba nana amai vari consistent vachimira nebasa raMwari nemafinances. Tirangoti tinamate kuti Mwari vari kumira nebasa raMwari ngavarangarirwe nemafinances ngavarangarirwe. Ngapangoitawo musiyano kuti mafinances awe kubasa raMwari. Iwewe neni tinofana kunge taitirwa nyasha naMwari. Patati chiunza zvatiri kuunza, suo rikavhurika takureunza yakawanda. Ndo kutokura kwemafinances ekereke. Tirangoti tisvike patinonamata kuti Mwari vari kumira nebasa raMwari masuo avo ngaazarurwe. Vari kushanda kumacompanies, mapromotions, maincrease ngaauye. Kana ari macompanies ari kutaidha, macontracts ngaangofurika mamwe. Ngatinamatire mafinances ekereke. Mangwanani ano Baba, tinouya kwamuri. Imi Mwari wegrowth, imi Mwari weincrease. Mangwanani ano tauya sekereke Baba, tichinamatira mafinances ekereke. Mangwanani ano Baba, tiri kukutendai nebasa riri panzvimbo ino. Zuva nezuva tiri kuona growth Baba. Glory to glory. Baba, takungonamata kuti Baba vari kumira nebasa renyu kuburikidza nemafinances. Mwari, hamungaonewo here zvamungaite neupenyu hwavo kuti basa rino rirambe richikura. Baba, tiri kunamata Baba, tinouya nana baba nana amai vakomana nevasikana vanomira nemabasa raMwari vachibatanidza matithe avo kubasa renyu kuti rienderere mberi. Mwari, rangarirayo Baba matithers, rangarirayo Baba kunyangwe nemaofferings anouya panzvimbo ino. Baba, zarurayo masuo Baba kuti mafinances ekereke akure. Baba, vari kukura mafinances ekereke, vari kumira nazvo Baba, vari kuzvinzwisisa mweya mutsvene. Rambai muchivapa Jehovha increase. Baba, vari kushanda kumacompanies Baba, tiri kunamatira maincrease Baba mamasalaries avo. Macompanies ari kutaidha Mwari, zarurayo masuo avo Baba nezita neropa raMambo Jesu. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano Baba, mafinances ekereke ngaarangarirwe. Baba, tiri kutaura growth pamafinances Baba, zarurayo masuo, tipewo maideas Baba kune vari kuuya nebasa renyu, vari kumira nebasa renyu nemafinances. Baba, rangarirayo Baba vari kumira nebasa renyu Baba kuburikidza nemafinances. Tiri kunamatira Baba zvinofana kubhadharika pakereke. Baba, zarurayo masuo zvibhadharwe. Baba, tiri kunamatira financial growth pakereke. Tiri kunamatira increase pamafinances ekereke. Baba, rangarirayo kereke ino nedzimari. Tiri kunamatira financial growth. Tauya nekutenda kuziva kuti mari yedu inobva kwamuri Baba, nezita neropa raMambo Jesu. Baba, zarurayo suo remafinances kukereke. Baba, macompanies ngaarangarire, maindividuals ngaarangarire. Baba, patiri kunamata hatikangarwe Baba vasati vaakuzvinzwisisa, vasati vaakuzvigona. Baba, tiri kuvaisa pamberi penyu mangwanani ano. Takati imi mweya mutsvene ndimi mudzidzisi. Baba, vasati vaakunzwisisa ipapo mweya mutsvene vadzidzisei Baba, nezita neropa raMambo Jesu.
kune vanoda baba asi havana. Mangwanani ano masuo ngaazaruke akaona iwo zvamunoita neupenyu hwavo baba nezita neropa ramambo Jesu. Baba rakarirayo mafinances ekereke. Takutendai baba kuti gore rino anoita a turnaround of church finances. Father, we thank you. Father, we glorify you. Ndichinopedza regai ndingobatanidza 2 my prayer points. Tirangonamatira protection. Tambozvinamatira tiri ku intercession kuseni. Tingonamatira protection each and every member of the church against my accidents. Patiri kunamatira church nemafamilies edu ngatingowanamatirai against my robberies. Mukataza ma accidents ari kuwanda ma robberies. Uyezve patiri kunamatira protection kunyangwe nekutenda kwedu ngakuprotectwe kuti pamwe pacho tiri mugore rekutenda, acts of faith. Pamwe pacho tinokwanisa kubirwa kutenda kwedu. Patiri kungonamata ngatingonamatirai kuti Mwari pamuri kuti chengetedza upenyu hwedu physically tichengetedzewo spiritually. Tinamati baba, tiri kuuya kwamuri mangwanani ano. Chatinoziva imi Mwari ndimi muchengeti wedu. Baba, tiri kungonamatira kereke ino baba. Mumwe nemumwe anopinda pano ngaachengetedzwe baba nezita neropa ramambo Jesu. Patakuenda kuma holidays baba, vari kuenda kumabasa, vana paanoenda kuzvikoro baba, tingotichengetedzeraiwo baba kubva kuma accidents, tichengetedzewo kubva kuma armed robberies, tichengetedzeiwo baba nezita neropa ramambo Jesu. Kunyangwe kubva kune zvinoparadza dzimhuri, against the spirit of death, against the spirit of divorces, nezita neropa ramambo Jesu. Kunamatira kuchengetedzwa kwe each and every member of the church. Tiri kunamatira protection of each and every member of my family baba nezita neropa ramambo Jesu. Tichengetedzerei mabasa edu, tichengetedzerewo kunyangwe nekutenda kwedu baba. Tikati fambe tisazorasa kutenda mangwanani ano. Ndiri kungonamata kuti Mwari tichengetedzerewo baba mugore rino baba ratakati acts of faith. Kutenda kwedu ngakukure, kutenda kwedu baba nezita neropa ramambo Jesu. Tikotanga kuita mabasa ekutenda baba nezita neropa ramambo Jesu. Kusazowana chinotiwira, chinorwa nekutenda kwedu, chinozoita kuti tirase kutenda kwedu. Tinongonamata kuna Mwari kuti Mwari mangwanani ano tichengetedzerewo mumwe nemumwe, chengetedzerewo kereke ino, chengetedzerewo baba mhuri dzedu, mabasa edu, dzimba dzedu baba nezita neropa ramambo Jesu. Ukama hwedu ngauchengetedzwe nezita neropa ramambo Jesu. Tigare murudo, tigare mukuwirirana, tigare mukunzwanana. Father, we thank you. Father, we honor you. In Jesus' name, we thank you. Tingosvikawo patinonamatira kereke, tingonamatira service yanhasi, tingoisuma mukati maMwari, tingoti Mwari torai nzvimbo yenyu. Tingobatanza neprayer point imwe yandandinayo ingo tingonamatirawo muranda waMwari, tingoisawo mufundisi kuti Mwari vavaitirewo zvakanaka muupenyu hwavo. Basa pariri kukura panodawo strength inofanira kukura kuzodza kuti vakwanise kuramba vachipfuurira mberi nebasa. Munoziva mhuri painokura there is a lot that changes, but Mwari ndo vanounza capacity. Tingonamatira service nekungoisa muranda waMwari pamberi paMwari mangwanani ano in the next 1 or 2 minutes. Baba nezita neropa ramambo Jesu, ndinokutendai neupenyu hwamufundisi Jiriti panzvimbo ino, murevhi wamakatipa kuti atitungamirire baba. Ndiri kungonamata Jehovha kuti Mwari rambai muchivashandisa, rambai muchivasimudzira pari kukura basa riri panzvimbo ino baba. Tiri kungonamatira kuti capacity ngairambe ichikura, rambai muchivapa simba zuva rimwe nerimwe baba rekutarira mhuri iyoyi yeRoadport Assembly baba, mumwe nemumwe baba nezita neropa ramambo Jesu anofola under the anointing baba. Tiri kungonamata kuti baba rambai muchivasimudzira zuva rimwe nerimwe baba, rambai baba muchivashandisa kuti umambo hwenyu hukure munzvimbo ino, kuti zita renyu rizikanwe munzvimbo ino. Nyamwe tinongokutendai neservice ino zvatatanga baba, patakupfuurira mberi baba tichienda, tinongoti baba uvepo hwenyu baba ngauonekwe munzvimbo ino. Tidzokere taitirwa zvakanaka, tidzokere baba tichiti tasangana nemi, taurai nesu baba paticharumbidza. Gamucherai rumbidzo dzedu baba nezita neropa ramambo Jesu. Patichashumirwa tipewo understanding of the word
patiri kudzidziswa tipewo mweya inogamuchira, tipewo mweya inodzidzisika nezita neropa ramambo Jesu. Father, we thank you for this day. Zita neropa ramambo Jesu. We thank you. Hallelujah, hallelujah. Timbomoresa mangwanana nasi muzita ra Jesu. Hallelujah. Ngakuzwe Jesu tishungomoresana. Hallelujah, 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 hallelujah. Tikobao genana titikobao genana titikobao genana tingomusawa tikobao tikobao genana titikobao genana titikobao genana tingomusawa ngoba namhla sihlangene ngoba namhla sihlangene ngoba namhla sihlangene ngomusawa ngoba namhla Jehova efuliminyango, Jehova efuliminyango akekho ongafala. Jehova efuliminyango, Jehova efuliminyango akekho ongafala. Jehova efuliminyango, One, two, three. Hey,
Jesu ariko mnyarati Jesu atendi Eleke kumanikiti tena kuna baba Tendele kwa nini Jesu atendi Eleke kumanikiti Tendele kuna baba Tendele kwa nini Jesu Simuta chose Mururu ni murizo kuna Jesu Nyarara Marara kuchemao Iwe nyarara Marara kuchemao Marara kuchemao Marara kuchemao Marara kuchemao Marara kuchemao Mururu ni murizo kuna Jesu kuna Jesu kuna Jesu kuna Jesu kuna Jesu mururu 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 Andiso Andina iri Iwewe simutira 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 Kaze unoteta Kaze unoteta Kaze unoteta Kaze unoteta Kaze unoteta Mururu ni murizo kuna Jesu Jesus, aya, Jesus, aya, Jesus, aya, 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 Badam Sara, tendere, Badam Sara, tendere, mururu ne murizo kuna Jesu. Kajuka chakangwara Satani, Satani baba chajuka chine mando Satani, Satani baba chajuka chakangwara Satani, Satani baba chajuka chine mando Satani, Satani baba Jesu auyane utalo, Satani baba Jesu auyane ufumi, Satani baba Jesu auyane mufaro, Satani Adesu, ade. Adina, us. Kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, mururu ni murizo kuna Jesu.
Give Jesus higher. Give Jesus higher. Give Jesus higher. Ah. Chaifuka chakangwara Satani. Amen. Satani baba. Amen. Iwa menu shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Iwa menu shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati me. Iwa menu shako, Iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Ameno shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Ameno shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Ameno shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Isutina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Isutina mwenje. Wegu venekena mukati merima. Amendo shako, iwe usina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Amendo shako, iwe usina mwenje. Wegu venekena mukati merima. Isutina mwenje. Uyo wegu venekena mukati merima. Isutina mwenje. Wegu venekena mukati merima. Yesu alipo kutibatira kana tauya nemwe aunoda. Yesu alipo kutibatira kana tatenda nemwe aunoda. Iwe unosira Siri mumoyo. uyaponezwe iwe unosira siri mumoyo mako. Uyaponezwe
Give you honor and glory, my Lord. Hymn number 34. Jino vakwamuri jino ndakundenga jino ikokuimba yaba
anotogara mumambo wake nevazhinji vakatungamira tichikudza zita raJesu. Namaste mangwanana Jesu tinokuonga makaenda changamire makatungamira kunotigadzirira pekugara asi Jesu munodzoka muzotipinza muumambo mangwanana tionire nyasha Mwari tigare muutsvene hwenyu Mwari tigopupura kunaka kwenyu nerimwe remazuva torumbidza ukuru hwenyu tichitenda kunaka tichipupura mabasa amakaita Mwari makanaka mangwanana tirangaridzei Jesu tireke kuvarairwa tireke kukangana kuti Ishe munodzoka pamunouya changamire munotora vakarurama vakaita kuda kwenyu vakafamba zvakanaka pamberi penyu Jesu mangwanana tiitirewo zvakanaka Mwari tirangarire kukudza zita renyu tirangarire kukuremekedzai tirangarire kufamba muutsvene nezita raJesu nokutendai Mwari nokuremekedzai mangwanana mufaro tinawo Mwari machisanganisa panzvimbo ino tinonga zita renyu tinokudza ukuru hwenyu makanaka shangamire Jesu we worship we glorify you Jesus. Yes we worship glory be to your holy name. We worship you Jesus in the mighty name of Jesus. Glory be to you Jesus. Hallelujah we worship Muchene makagodzera nerumbidzo wongwai mangwanana anochesa weNazareta. You are worthy Jesus of all the glory. Tinokutenda iyemi matitendera mangwanana ano rakwai muchisimudzirwa panzvimbo ino nezita raJesu neropa raJesu. We thank you Jesus, we give you glory. You are worthy Jesus. Tinokutendai Mwari. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom. Our Father,
tinokurumbidzai mweya mutsvene tinobatsirana navatumwa tichiti glory glory be unto you. Tinokutendai mangwanana ano Jesu iyemi mugere pachigaro chenyasha. Tinokutendai mweya mutsvene waMwari. Zita renyu Jesu ndiro rakafanira nokunamatwa. Mangwanana ano ngariremekedzwe. Mangwanana ano Jesu ngaribatswe neutsvene. Tinokutendai emishongamire. Mangwanana ano tatouya Mwari. Tinobatsirana navatumwa tichiti glory glory be unto you Jehovah. Iyemi makafanira nokukodzera. Mangwanana ano tinokutendai imi matitendera kuungana panzvimbo ino kwete neuchenjeri kana nekuziva asi nenyasha dzenyu Jehovha. Tenderaiwo mweya yedu Mwari kurumbidzei. Tenderaiwo mweya mutsvene zvatinazvo tikurumbidzei. Mangwanana ano tinokutendai. We sing glory glory be unto you Jehovah. Glory glory be unto you imi mugere pachigaro. Tinokutendai mangwanana ano makafanira nekuongwa nekukudzwa miri wose nekuongwa ngaidzorerwe kwamuri nokuti kana rumbidzo mweya mutsvene dzikasimudzwa imi Mwari munotaka pakati pedu. Mweya mutsvene tirangarirei. Mweya mutsvene tiwanireiwo nyasha nezita raJesu weNazareta. We worship you Jesus. Tinokupai mbiri wose tsangamire. Iyemi mai vako muriko uye mutsva vako Mwari wasingashanduke. Munoramba muri Mwari mugere pachigaro. Baba nezita raJesu tinokutendai mangwanana ano Mwari. We worship you Jesus. Tinokupai mbiri wose musharuka wakare. Makatofanira nekunamatwa. Makatofanira nekusimudzirwa. Ngariwongwe zita renyu Jesu. Ngarisimudzirwe mangwanana ano nezita raJesu weNazareta. We worship you Jesus. Tinosimudzira zita renyu Jehovah. Tinokupai mbiri wose mangwanana ano makafanira nekuwongwa muzita raJesu weNazareta. We thank you Jesus. Hallelujah. We lift him higher, higher, higher. When the praises go high, his blessings come down. We lift him higher, higher.
chiro nekuti munoshamisa. Tokutenda Ishe wangu nekuti makarurama. Hakuna mumwe wakaita semi Ishe wakarurama. Tokutenda izvoshamisa. Iye munotara mushoko renyu muchiti enter his gates with thanksgiving and his courts with Tokutenda Ishe wakarurama. Hakuna wakaita semi Ishe wakarurama. Hakuna wakatendeka semi Ishe kumusoro-soro. Tauya kuzokupa irumbidzo Mweya Mutsvene. Tauya kuzodzorera mbiri yose kwamuri Jehovha. Tauya kuzodzorera kutenda kwedu kwamuri Ishe wakarurama. Tauya kuzopinda mumakosi menyu nerumbidzo dzedu Ishe wangu. Tiri kunamata Mweya Mutsvene. Rumbidzo dzedu ngachive chibayiro chinonhuhwira pamberi penyu. Tisaite chesanyama yedu Ishe wangu. Asi tishandise Jehovha simba ramunotipa. Mazvita Ishe wakarurama. Tauya nemoyo Ishe wangu kuzosangana nemi. Tisanganaiwo nesu Jehovha Jire. Tisanganaiwo nesu Mweya Mutsvene waMwari. Tatouya Ishe wakarurama. Nemoyo yakagadzirira tatouya changamire. Nemoyo yakazaruka Ishe wangu. Chitai kuda kwenyu kuupenyu hwedu. Tasimudzira zita renyu Mweya Mutsvene. Nezvose zvatinazvo Mweya Mutsvene. Zvasimudzira zita renyu changamire. Chidururai uwapo hwenyu panzvimbo ino. Chidururai nyasha dzenyu panzvimbo ino. Chidururai kubwinya kwenyu panzvimbo ino. Yesu tauya kuzokupa irumbidzo. Nekuti patinokupa irumbidzo Ishe wangu munodurura kubwinya kwenyu pakati pedu. Takutenda Ishe wakarurama. Rambai muchikudzwa Ishe wangu nekuti makatendeka. Mbiri yose nekukudzwa kwose zvidzorere kwamuri Ishe nekuti makatendeka. Ngariongwe zita renyu Ishe wangu. Ngarisimudzirwe nekuti rakanaka. Mazvita Jesu, mazvita Jesu, nemuzita raJesu. Hallelujah! Hallelujah! Tichiri mweya chete ngatingokwazisai atiunganidza muzuva ranhasi. Shoko raMwari rinotaura kuti he is the King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Ndivo vanosimudza marombe kubva muguruva. Ngativaomberere maoko muzita raJesu. Hallelujah! Hallelujah! Mwari vakatipa vafudzi vakabva pamwoyo yavo. Panguva ino vanotiitira zvakanaka Pastor Jiriji namama vedu. Panguva ino ngativakwazisei muzita raJesu. Hallelujah! Hallelujah! Tokwanisa kutora nzvimbo dzedu. Ngatiomberere maoko President Worship achigara pasiwo. Sunday school oye! Sunday school oye! Ngatikwazise vana vedu vaende Sunday school muzita raJesu. Hallelujah! Mogona kuenda henyu. Panguva ino ngatikwazise our church board and ladies board newese anongonzi leader. Saka church board, ladies board newese anongonzi leader. Ngatimukwazise muzita raJesu. Hallelujah! Wese anongonzi baba or amai vari munomu. Ngatimukwazise muzita raJesu. Hallelujah! Youth and teens muriko here? Teens oye! Teens oye! Youth oye! Youth oye! Ngativakwazise ma-teens and youth muzita raJesu. Hallelujah! And then our online viewers, kuna vari kutiona pamhepo. Ngativakwazisewo muzita raJesu. Hallelujah! Chingozvikwazisawo kuya kwawatoita kunoku, chingozvikwazisawo. Iwo ndo unoziva the way yauda kukwaziswa naye. Saka chingozvikwazisawo, chingozvitarisawo, chingozvinyemwererawo muzita raJesu. Hallelujah! Panguva ino yava nguva yema-items. Tina ma-items 3. Muchauya nenzira yeyo. Tichatanga naMiss E kufa vane testimony. Tina baba machokoto vane one song. Toteverwa nema-teenagers vane one song.
saka ngatiwe nenzira iyo. Saka Miss Gufa vachiuya ngativaomberere maoko muzita raJesu. Haleluya naMwari. Haleluya naMwari. Chekutanga ndoda kutenda mama naDaddy prayer points avanenge vachitipa, so ndakaona kukosha kwawo senangu anondikoshera. Thank you so much mama and Daddy. Musi weFriday ndakamuka ndichida kuenda kubasa. Ndabva ndakwidza muzukuru wangu transport. Pandanga ndakatongopfeka hangu hembe ndobva kuti let me go back ndipfeke t-shirt yechechi. Ndakatombofamba ndobva ndadzoka ndobva ndapfeka t-shirt yechechi ne-tracksuit ndobva ndakwira ndaenda kunokwira taxi ndaenda kuenda kubasa. Ndaenda Kruger stop. Ndiri mutaxi ndobva ndangoti kune mwana wangu morning my son ndobva ndapedza ndati morning my daughter. Ndichingopedza taxi yamheno kuti ndakafunga kuti iri kupfuta kana kuti yakaponja vhiri hatisi kuziva kuti rakanowira kupi. Inde ingonzwa taxi kana ndakafunga kuti iri kupfuta. Saka inini ndakagara padoo ndina ndakatogara padoo. Pane mumwe mukadzi muSouth African aiedza kundipusha kuti ndidini ndivhure taxi ndivhure dhoo tibude. Saka ndakaramba ndakangodini ndakangobata mukadzi yachindipusha taxi kana ndizive kuti yaita sei yakabva panapa ndisi kuziva kuti ndikusvika kupi ichingoti guru. Ndakafunga kuti iri kutopfuta kumasure. Lucky enough kumasure kwakusina kana mota and driver haana kupanika. Driver akakwanisa kukondorora taxi kusvika taxi yazonodini yazonomira. Vanhu ndopavakazoti ndobva tazovhura dhoo. Umwe mukadzi mvati but thank you so much mwana hauna kuvhura dhoo. Dei wavhura dhoo unoziva kuti something chichaidini chaiitika. Saka pana ndakatopfeka t-shirt yechechi umwe mukadzi mvati look that t-shirt has got a verse. Ndobva ndangoramba ndakanyara. So I want to thank you so much. Especially prayer points ema-extend ngatisaatore randomly. Indangu ndakaona akandikoshera. Thank you so much because Friday ndakandapinda mu-extend asi Mwari akandirwira. Baba Machokoti ngativaomberere vachivi yavo. Ngandidane Baba Shabhani vazonibatsira varidzi nokumbirawo 2 minutes. Toda kutenda Mwari mangwanana muzita raJesu. Ameni. Tichaimba song yatakatorawo kubhuku yavatongi chapter 16. Vatongi Judges chapter 16 kubva pavhesi ya 22. Vhudzi rake romera vaFiristia vazivi. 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 Iye Samisoni iye Samisoni Firistia iye Samisoni. Vhudzi rake romera iye Samisoni. Vhudzi rake romera iye Samisoni. Vhudzi rake romera vakamutumbura meso Samisoni asi simba risi mumaziso. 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 Atitambire auye danai Samisoni auye
nitendere nitendamire pambiri mambo nitendere nitendamire pambiri vaita basa ngativaombere maoko achinogara pasi. Mateenagers uyai vaombere maoko vachiuya vana vedu. Fambisai. Ngativarambe chivaombera maoko vachiuya. Hallelujah church. Tuda kumbofarira Mwari wedu nekumuimbira. Ichokwadie Ichokwadi Mwari aripo. Ichokwadie Ichokwadi Mwari aripo. Ichokwadi Mwari wariko. Ichokwadi Mwari wariko. Ichokwadie Ichokwadie Ichokwadi Mwari wariko. Ichokwadi Mwari wariko. Ichokwadi Ichokwadi oh Ichokwadi Mwari wariko. Ichokwadi Mwari wariko. Usarambe Usarambe kana Jesu uya wachidana iwe. Kana Jesu uya wachidana iwe. Knock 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 kana Jesu uya wachidana iwe. Kana Jesu uya wachidana iwe. Usarambe Usarambe kana Jesu uya wachidana iwe. Kana Jesu uya wachidana iwe. Usarambe Usarambe kana Jesu uya wachidana iwe. Kana Jesu uya wachidana. Ndinofarira Jesu nekuti anondiitira bo. Ndinofarira Jesu nekuti anondiitira mushe. Ndinofarira Jesu nekuti anondiitira nice. Anondiitira nice. Anondiitira nice. Anondiitira nice. Anondiitira nice. Live Jesus haya. Haya haya haya. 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 Live Jesus haya. Haya haya. Simut. Mawoko kudenga de. Mawoko kudenga de. Mawoko kudenga de. Mawoko kudenga. Ishida. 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 Simutsa. Sikisa. Simutsa. Sikisa. Simutsa. Sikisa. Simutsa. Sikisa. Uko na Jesu. Uko na Jesu. Uko na Uko na Yahweh. Uko
uko na Yesu, uko na Yahweh, uko. That's apa ausati watsika ausati watsika ausati watsika hey Lord Jesus aya sibuza mahoko kudenga uchipa mbiri kuna Yahweh sibuza mahoko kudenga uchipa mbiri kuna Yahweh zinopa mbiri kuna Yahweh zinopa mbiri kuna Yahweh zinopa mbiri kuna Yahweh aye ngatiomberere Martina Jacet vana vedu vane energy. Yava nguva yemavisitors. Do we have any visitors vaenzi vatakakuya nesu muzuva ranhasi? Mokwanisa kusumudzawo maoko mavisitors oro vaenzi pane ruoko oru mokwanisa kusumudzawo maoko enyu. Makasumudza kudaro mokwanisa kuuyawo in front muzozviintrodusawo. Ngatiomberere maoko vachiuya. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, isu tose tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana. Mainzi vedu, do we all understand Shona? Totaura Shona tese. Perfect. Toda kuti muzviintroducewo sekuintroduce kwandichaita. Uye mufanira kutizivisa kuti matizivawo sei, mazivawo cheche yedu iyi sei, ndiani akukokai, uye motizivisa kuti mauya zvachose here oro muri vapfuuri muri ngoshanyawo zvemuzuva ranhasi. Ini ndinonzi Mrs. Mgando, ndinogara kuRandburg. Ndiri pano pa-AFM Rudbord Prayer Center pasi paPastor Jiriji namama vagara apo. Chingozviintroducewo kuti munobvepi, munogara kupi, makokwa here, mauya zvachose here, muzita raJesu. Amen. Indoitwa Mindlovu. Ndogara kuRodford North. Ndauyawo sisi vangu vakagara apo. Ndovandiratidza nguva yese ndaitsvaga kuti AFM inopindurwa kupi. But ndafara kuva pano zuva ranhasi. Ndinoshandira zvangu Edensville. But ndouya kuno kuma every Friday. Saka ndauya kuzopinda nemuzva muchosi. Amen. Ndoitwa vamuroyiwa Sanford Muroyiwa ndogara kuVeta Freden Park. Ndauya kuno handina kuinvitewa ndangotsvaga pane AFM iri pedo neni. Ndakamboenda kuMen's Convention AFM yakaitwa kuBreeze some month ago, last month, 2 months ago. Then ndiri mwana wanitwa Baba Runganga, ndibamunini wangu. Saka ndaenda kuKempton Park ndopa nditi akuri muFM iri kupi iri kuno kuRodford. Saka ndopa ndatanga kuya kuno kunhasi. Saka ndichange ndichipinda nemi kunoko. Ngativaomberere maoko. Mapepa makapiwa pane inotaura nezvedu uye pane rimwe rokuti munofila movha masiya. And then after service, pane pakanzi connecting lounge apo. Pane masofa ecream. Ndo pamunoenda apo munosangana secretary. Secretary muchamuona achauya manje manje. And then mapepa enyu isedha munomasiya ukoko oro panozoitwa offering munomazomasiya muoffering basket oro munopa maashers ane mategi akanzi maashers. Ngativaomberere maoko vachigara pasi. Hallelujah. Yango edziviso ndakusira secretary. Ngatiomberere maoko. Tinotenda regai tiomberere Mai Mugando nekucheya kwakanaka
uye tichitenda vese vakwanisawo kuita maaitem muimba yaMwari. Regai ndikumbirewo sekretari veMen Fellowship Baba Jiriji vatangewo nekutipa chiziviso chedu chokutanga chinoenderana nawo nebhodho raMudhara. Famba yenyu muchiuya kuno kumberi, ngativaombererewo maoko vachiuyawo kuno kumberi. Hallelujah church. Ndinana baba mangwanani pamberi penyu. Munovaziva mose. But for shoma vasingavazivi ava ndi baba Mugando. Baba Magunda. Hey, sorry. Mazita acho akada kufanana. Aba ndi baba Tongo, aba ndi baba Jiriji, aba ndi baba Manivi senior. Ini ndonzi baba masinire. Tine nyaya yebhodho ririko muswa neFriday muswa 21. Rinenge riri pano pachechi. Nenguva dzemasikati kubva na2 kusvika bhodho racho ratenda kuti handisina chunhu. Saka vana baba vose vari kukurudzirwa kuti vauye kubhodho. Friday is a holiday. Saka totarisira kuti vazhinji vedu vanenge vasiri kuinda kumabasa. Saka tinosangana pano pachechi masikati. Tinokumbirazve kuti kana une 1000 yako, 500, 10 rand, 2 rand, sababa unongouyawo wakabata. Vanotivo kana uchiinda kuchoto unouya netsotso, haungoindi uchifamba. Asi kana usina wako chaunenge wango wakabata, unongouyawo. Pamwe ungangozonongawo wasvikawo ungozokandawo. Zvinoitika izvozvo. Indataura nezvekudya pabhodho. Asi kudya uku kune inonzi significance. Zvakakosherei kuti vana baba vaungane vachidya. Hakusi kungovaka muviri chete. I think tinenge tichivakawo nomweya. Ndichasiyira basa iroro kuna baba Magunda. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndingoti pane umwe mutauri akambotaura achiti kuisa musoro pamwe chete hakuna kuipa, asi type yemusoro yacho. Hallelujah. Saka munofanira kungwarira kuti vana baba vari kuisa musoro pamwe chete nanani. Hallelujah. Mukaisa musoro pamwe chete kuno kuchechi pane zvakanaka zvinobuda pazviri. Hallelujah. Regai ndipedze ndichiti kare vana baba vaimboita zuva rainzi zuva redare mumusha. Kuti pamazuva ese aya vaingoenda kudzimba dzavo, pozotsvakwa rimwe zuva rimwe chete rinonzi chindai munosangana sevarume mudzidziswe kurarama zvakanaka sevarume. Saka nepanowo pachechi takaitirwa bhodho raMudhara rinonzi varume huyai murayirwe zvakanaka kuti mugone kutungamirira mhuri dzenyu nemutoo unodiwa naMwari. Saka izvi ndazvitaurirei? Ndiri kuzvinyanya kuzvitaurira kuti kunana vana mama vanana baba vasingauyi kuchechi, bhodho raMudhara is a once off event. Vakurudzirei vamboyo vapiwe mazano netaipi yemusoro iri nani. Amen. Kune vanana baba vasingauyi kuchechi vakurudzirei zvekare kuti vauye. Kunesu tese tiri muno tine hama dzedu dzinogara munharaunda
vari vana baba ngativakurudzirei vauye kubhodho timborangana kurarama muumwari kuti zvaMwari zvigotitevera kudzimba dzedu muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda ngatiomberereiwo vana baba vachinogara pasi. Regai nditangewo nechiziviso chedu chokutanga chinobvawo kunana mama. Vanotizivisawo kuti hanzi tiri kutengesawo ma-themed t-shirt. Hanzi imwe inoita 150 rand. Kune vese vanomada hanzi handei tinoona sisi Enes kumashuroko kana Sister Joyce vakagara apa. Mangwana tichangewo tine our prayer and fasting, ma prayer points achapostwa pa WhatsApp group. Asi tinobreka zvedu tiri kudzimba uye vana mama musi wechina hatina fasting. Tichangewo tine youth camp yedu kubva musi wa11 kusvika musi wa13 April ichaitikwa iyo kuMakhalis Resort. Hanzi muripo wayo i700 rand. Ndiri papo regai nditi boka rese youth rinokumbirwa kuti risare panopera service ino. Uye regai tichiri pama youth zvakare ipapo musi wa29 March kuchangewo futi kune youth day. Musi wa4 April tichangewo tine all night prayer yedu pano pa church. Tese tinokumbira kuti hanzi tigadzirire kwezuva iri. Bramficha Cell Group inokumbira kunzi isare panoperawo service. Ndaziviswawo kuti hanzi ma-baptism and dedication certificate hanzi kune vese vakabhabhatidzwa ava ready for collection. Saka vese vakabhabhatidzwa vane vakadediketisa vana tinokumbira kuti mupfuure muchimatora panopera service yedu. Boka redu remarketing rinongoramba richikurudzirawo hanzi handei pama-social media platforms edu tinoita like and share zvavanoposta ipapo. Vanowanikwawo paFacebook, vanowanikwawo futi paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuvaona takasununguka kuuya panguva idzi uye vanobatikanawo panyaya dzenguva tinokwanisa kuisawo ma-appointment panhamba dzakaiswa pamadziro apo. Tinoramba chingokurudzirwa kereke kuti ngatingokokaiwo vaenzi vavakidzane neshamwari tuionavo kana kukereke. Ndiri papo regai nditi vaenzi vese vauya kuno kumberi ndinokumbira kuzokuonaiwo pakona apo pakanzi Connecting Lounge. Regai ndipedzise muzuva ranhasi ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Ndiri papo kereke tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisawo nzira dzakaiswa pamadziro apo. Tinokwanisa kuita ma-EFT, ma-ATM deposit kana kumashuroko tine swiping machine tinokwanisa kunoswipa ma-credit card kana ma-debit card edu kana kuuya nazvo zvipo zvedu nezvegumi panguva yeoffering. Tinotenda. Ndiomberereiwo ndichidzosera nguva nekuzara kwayo kuna mai mugando. Tinotenda. Maita basa vaomberera vachigara pasi. Nguva yangu yakwana. Yanzi chatsvuka chikakwata mvura yasvika ukoko. Asi ndisati ndagara pasi Mwari vakandikomborerawo nemhuri yangu. Tine teenager ari muno murutendo, tina tete vari muno, and then 2 vari kuSunday school nemurume wangu ari kumba baba mugando. Zvinowanikwa tese takasimuka yangu yakuchedza mushumiri pastor vedu vachiuya tese takasimuka tichivaomberera maoko. Ngatingovhurawo mwoyo wedu Mwari vatiwanirewo nyasha muzuva ranhasi muzita raJesu. Iphelela, iphelela, iphelela emaphakatheni. Iphelela, iphelela, iphelela emaphakatheni. Ethu indaba, ethu indaba, iphelelila, iphelela emaphakatheni. Ethu indaba, iphelela, iphelela, iphelela
Hallelujah. Hallelujah. Chimbodaidzira amen kuzita raJesu. Hallelujah. He is faithful and good unto us. Ndoda kutenda baba nyamunga vanga vachilida intercession togara pasi manje manje muzita raJesu. Hallelujah. Tigogamuchira zvakare mai mugando vanga vachicheya muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete nasekretari vedu vatipa zviziviso. Takava nemudikani. There is something wrong. Takava nemudikani akanova nashe muswe 2 days before. Friday. No, Thursday. Tine mudikani akanova nashe muswe Thursday. Vanonzi baba Masuku. Amai ndo vanombouya baba atipinde navo. Asi vakafurwa nepfuti kubasa kwavo because vanoshandira security company. Vakasiya vana 4 vadiki mukuru wacho ane 12. So patiri kunamatira security, we need to pray. Ndabva ndarangaridzwa kuti 2022 takava namai mulambo vakanova nashe zvakare vakasiya mwana achiyamwa. Tine hama dzakambobatirana nesu nedzinoda kubatirana nesu kupera kwaMachi. Ndanga ndichifunga kuti timbobatanidza zvakare mari yatinokwanisa, dai tikakwanisa kubatanidza 5,000 titumire mwana iye anonzi Ruvarashe akasiva achiyamwa. Sechechi takamaneja kumusustaina nemapambazi nemukaka kusvika patakasvika kuti mwana anogona kunge arumurwa. Amen and amen. Saka ndine hama dzinofanira kuzondizevezera kuinbox tibatanidze mari titumire kuna Ruvarashe ari kuchengetwa nambuya vake kana ndisingakanganisi kuZimbabwe. Havachationi mai Ruvarashe taipinda navo 2022. Havachagoni kutitenda, but chikonzero chekuti tiri kurangarira kuti pakati pedu paimbova nemudikani akaenda zvinorwadza. There is nothing as painful as an orphan. Upenyu hwenherera hunorwadza. Moyo wangu wakarwadziwa zvakanyanya when I received the message to say he has gone. And he left the house in the morning. He was serving day shift. Just before 6 they shot him. When they are expecting him to come home, they were called to come to the scene and see for themselves that he is gone. Vana baba nana mai pakunamata kwedu ngatirevesei. Tirege kusvika nguva yatinopa focus kuvanhu kana focus kune zvakatitenderedza. Tizive kuti upenyu hwatiri kurarama uhu, God is in control, we are not in control. There is that uncertainty that still remains in us that we do not control. We need him to be with us when we go out. There is kune vamwe vanoti pationi ngatinamatire ma-accidents, ngatinamatire this. They will tell you that I'm not sick. They will tell you that I'm fine. But can I tell you, the power of life is not based on your medical history. It's based on the protection yatinowana kubva kunani kuna Mwari. It's so sad. Ndiri kuzvitaura izvi kuti patiri kubvisa chema, let's just remember kuti the breadwinner is gone. And the nature of our life is, it's not everyone who have store barns that they can go and withdraw from where they were saving. Most of us, we live from hand to mouth. Takatomirira yaMachi kuti tidye muna April. Ikasauya tatoita a glitch. Kureva kuti vana ava, they are being pampered now because the body is still in the mortuary. But I can tell you, the moment we bury the father, everyone moves on with their lives. It's now that young woman, very young woman, I mean very young, with those kids to face the real world. And they face it. Pamusoro pazvo pane vamwe varume vachatonota prime on her, use her for bread. Kune vamwe vakatomirira kuti vana ivavo, they want to give them work at 16. They want to employ them at 14 and pay them 800. This is the real life we live, and that's reality. Kana uri mpenyu nhasi uine mwana, you need to make sure that you pray for protection. We pray for tomorrow. We put our mind. When we say pray for protection, don't take it for granted.
And kune vamwe, it's very easy kumuka uri chimborume. It's also very easy kumuka wa ashirikadzi. Medical history iri perfect. Can I repeat this? Medical history iri perfect. Musina henyu chamunomwa kana kubata. I was praying for someone again. He just fell, walking, boom, Adon. Pastor, there's no life in this man. He fell. And I was praying dearly and say, God, because I've heard it, let him leave. It's a great relief. We are not only looking at him, but we are looking on the trailer behind. We are looking on the Lord behind. But you know, we are to church, we are seeking grace. We are seeking his mercy. My difference is edungati masiyei atirege kutitadza kunamata Mwari, because chatauya kunoku kuzoita akusi kuzogadzirisa ukama hwedu nevanhu primary vision, but kuti Mwari vatiwanire nyasha. Kana tawanirwa nyasha tozogadzirisa zvimwe zvese izvi. Uri mumwe mundimbira one song unoti tauya kuzokusumai nyaya kana kunditangira kuti pandakwira gomo ndavanzwa vachinamata, then mozoimba the other one or two stanzas. Tauya kuzokusumai nyaya, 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 tauya kuzokusumai nyaya. Tauya
zvizotiremera. Uye mimutakuri wemhosva dzedu. Mwananano tauya Jesu nemwoyo yedu. Sanganayo nesu Mwari patinoona manga. Iye mimunonzwa vanodana zita renyu. Mweya Mutsvene tauya nenyaya dzedu pachigaro. Iye mumugadzirisi wezvinorema. Mwananano Jesu tinokutendai. Tauya Jesu nenyaya dzedu Mwari. Iye mumusingatonge, iye Mwari munorangarira. Mwari vasingatarise kuimba kwedu. Mweya Mutsvene tauya nenhuna dzedu kwamuri. Yesu mangwananano Jesu. Nezita raJesu neropa raJesu. Tauya Jesu kuzokusuma nyaya. Tauya Mwari nezvatisingagone kuudza vanhu. Tauya Mwari nezvinotiremera pamwoyo. Baba vamwe tiri vatera pamwoyo. Vamwe takarwadziswa Jesu. Asi tauya changamire kuzopira nyaya. Baba nezita raJesu weNazareta. Tauya mangwananano kuzokupira nyaya dzedu. Mweya Mutsvene asina zvakavadzika. Baba nezita raJesu weNazareta. Inzwaiwo minamato yedu mangwananano. Inzwaiwo mikumbiro yedu Jehovha. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene. Inzweyo nekufara mangwananano Jehovha. Regai kufuratira chiso chenyu kwatiri. Tinonamata nezita raJesu. Dzimwe nyaya dzedu Mwari pamberi pamesa evanhu hadzina chirevo, asi tauya nadzo kwamuri Jehovha. Iyemi Mwari vasina rusarura. Mweya Mutsvene tauya nenyaya dzedu. Mwari wangu neishe wangu sangana inadzo muzita raJesu weNazareta. Tinokutendai Mwari vanonzwa. Makatendeka Jesu, makatendeka muchinda wedu kare. We worship you Jesus. Tinokuremekedzai Mweya Mutsvene muzita raJesu weNazareta. One stands up. Pandakwira gomo ndavanzwa vachinamata. Dana neimba. No one can pick it up. Pandakwira gomo ndavanzwa vachinamata. Pandakwira gomo ndavanzwa vachinamata. Apiyanganeta ivandisimbisa. Zvinongoda Jesu, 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 zvinongoda Zeruzuru zvinongoda Jesu, Zeruzuru zvinongoda Jesu, zvinongoda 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 Jesu. Garai pasi. I just wanted that section inoti Pandakwira gomo ndavanzwa vachinamata, and their prayers have encouraged me. Ditende vose vauya ndigamuchire mufundisi muzita raJesu. You are loved and cherished in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tigogamuchira iye muridzi webasa chimboti maoko mudenga yakayaka. To the mighty Lord of honor and glory. Nasi toda kuverengerwa kubva kubhuku ya Hebrews chapter number 11 verse 23 to 29. Tigoverengerwa Matthew chapter number 16 verse 25. But panendi chishumira, I want you to be very alert. Pana Matthew, I will explain from verse 21 to 25, but for the reading, I only need 25. But when I am explaining 21, 22, 23, you flight them. Your fingers must be as swift as my pace. Amen and amen. Mukakwanisa mundigadzirire zvakare. I will explain again on Genesis chapter number 29, verse 32 to 35. Amen and amen. Tichaverenga. Nokutenda Moses paakaberekwa, vabereki vake vakamuviga kwemwedzi mitatu, nekuti vakaona kuti akanga ari mwana akanaka, uye havana kutya murayiro wamambo.
Nokutenda Moses akati akura akaramba kunzi mwanakomana wamwanasikana waFarao. Akasarudza kutambudzika pamwe chete nevanhu vaMwari pano kufuadzwa kwenguva duku nemafaro ezvivi. Akati kuzvidzwa nokuda kwaKristu ipfuma huru kupfuura kupfuma kwose kweIjipiti, nokuti akanga achitarira mberi kwomubayiro. Nokutenda akabva Ijipiti asingatyi kutsamwa kwamambo, akatsungirira nokuti akanga aona iye asingaonekwi. Nokutenda akavamba Pasika uye nekusasa ropa kuitira kuti muurayi wematangwe arege kuuraya matangwe eIsraeri. Nokutenda vanhu vakayambuka gungwa dzvuku sapanyika yakaoma, asi vaIjipiti pavakaedza kuzviita vakanyura. By faith, Moses, when he was born, was hidden 3 months by his parents, because they saw he was a beautiful child, and they were not afraid of the king's command. By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he enjoyed as seeing him who is invisible. By faith he kept the Passover and the sprinkling of blood, lest he who destroyed the firstborn should touch them. By faith they passed through the Red Sea as by dry land, whereas the Egyptians, attempting to do so, were drowned. Hallelujah. May the Lord, let's go to Matthew 16:25. Nokuti ani nani anoda kuchengetedza upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi ani nani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. Hallelujah. May the good Lord bless you, the readers of the word. Today I want us to focus on what God can do, or what God does more than our problems. Today toda kutarisa nyaya yekuti zvinogonekwa naMwari ndezvipi, situation yangu ndeipi. We want to focus more on what God can do, or to instill in us kubuditsa chinhu chekugona kukoshesa zvinoitwa naMwari kudarika our problems. Pavhesi yataverengesa, Paul is writing to the Hebrews, achitsanangura explaining what God does. zvinokwanisa kuitwa naMwari. Paari kuvanyorera, When he's writing to them, it's history history yezvakaitika kare, of what happened kuti some time ago. vabereki vaMozisi That the parents of Moses, pavakaona runako rwaMozisi, when they saw that Moses was beautiful, havana kutya mambo they did not fear the king, nekuti vaizviziva because they knew kuti kuchengeta mwanakomana that keeping a son kwaikonzeresa rufu rwavo nerwemwana. was going to cause their death and But of the son. because they had faith, Asi nekuda kwokuti vane kutenda, vakati let it come to us, vakati ngazviuye kwatiri, taita zvatiri kunzwa matiri. when we have done what we feel. Nekutenda zvakare, By faith again, Moses Moses, akapinda in an area of uncertainty. he entered in an area of uncertainty Nekuda kwekutenda because of faith, kuti handigoni kuramba ndiri mwana that waFaro, I cannot remain as Pharaoh's child, asi ndinofanira kuenda kurudzi rwangu, but I must go to my tribe, asingatye mambo. not fearing the king. Kureva kuti faith yatiinayo Meaning kuti kutenda kwatinako inofanira kuyedzwa. must be tested. Amen and amen. Then paari kunzi Moses When he's saying Moses akasiya nyika yeEgypt, left Egypt, aienda kwaasingazivi, going where he didn't know, but aitenda kuti ndaita chinhu chakanaka, but he had faith that he's doing the ndamiririra right thing. muIsraeri He's standing for achirwa Israel, nemuIjipita, fighting with an akafa. Egyptian.
mambo azviziva, When the king heard about it, I need to flee away. akati anotiza. Kune vamwe vanhu vekuti when we our problems edu ngaarege kukura tiite focus on what God can do. Matambudziko edu must not grow to a focus. We must focus on God. We must focus on God. Unoona pataverengesa kuna Matthew chapter number 16 verse 25. Matthew 16:25. You know, whoever tries to preserve their lives, Anoti anina anochengetedza upenyu hwake, achauruza. will lose it. But those that preserve, those that give it unto me, or who lose their life saving me, Asi vanorasikirwa noupenyu hwavo vachindisevha, they will gain, I will give it back to them. vanouwana. Ngatidzokere pa 21. Let's go back to 21. 21 ya chapter 16 iyoyo. Matthew 16:21. Iri kutsanangura iyo Jesu. It's explaining Jesus Achitaura nevadzidzi vari 12. talking to his 12 disciples. Akati ndaakupinda muguta reJerusarema. He's saying, I'm entering Jerusalem. The chief priest nemascribes vachandiuraya. will kill me. They will be tough to me. Vachandiomesera. Vachandiitira utsinye. They will be tough to me. Peter, knowing Jesus as a master, Peter achiziva Jesu samambo wake. anobva aramba pa He 22. refuses. Oti this cannot happen to you. Oti izvo hazvingaitiki kwamuri. Pa verse 22. On verse 22. 23. Jesu obva vati, get behind me. Get out of my way, Satan. Jesu anobva kuti ibva kunzira kwangu Satani. For you are thinking as and your mind is of man. Ukuthi kufunga kwako kunenge kwevanhu. Hakuzi kwaMwari. It's not of God. You are not focusing on God. Hausi kufocus Obva pana ati Mwari. pa 24. Then on 24, Iwewe imimi mese vadzidzi. all of you the disciples, Abvisa attention pana Peter. you remove the attention You from must Peter. deny yourself Zvirambei. and follow me. Monditevera. Amen and amen. Pa 25. On 25, Ndopa kuchizotsanangura. that's when he is Akati explaining vari kuchengeta upenyu and hwavo. said those who are preserving Vari their lives, kuchengeta their pride. those who are preserving Vari their pride, kuchengeta kuziva those kwavo. who are preserving their knowledge, Vasingatendi mandiri. not believing They are in going me, to lose their life. vacharasikirwa Meaning to noupenyu say, hwavo. give all unto me, Zvichireva kuti and ndipe I will zvose preserve kwamuri. all for you. Ndichakuchengeterai zvose. Remember, Peter ari kunzi, get out of my way, you Satan. Remember kuti ari kunzibva Pa kwandiri iwe Satani. 16:18 Pa 16:18, ya Matthew iyoyo Matthew, ari kunzi pamusoro pekutenda uku pari kunzi ndichavaka kereke yangu. I'll build my But church. apa Peter But here Peter afunga semunhu, has thought as a human haana being. kufunga as a kingdom mindset. Haana kufunga achishandisa njere Akunda dzokudenga. mupfungwa yaMwari, He has departed from the mind of akapinda God mupfungwa yevanhu. and has entered the mind of people, of men. Ukaverenga Genesis chapter number 16 Genesis 20:16, verse ya 13. 13. Ndikandire yapo muone. Kune an Egyptian woman Kune mukadzi muIjipita anoti iye anoroorwa who says when she's out married, of her will, out of her will, se-submission. sekuteerera. But anosvika pa 16 ari murenje. Ndoda kuti ubate But paari he gets- kuti. Aiwa, 16:13. Ya Genesis, Genesis. not Matthew. Thank you. Unonzwa Hagar achiti, You heard Hagar saying, achipa Mwari zita. giving God a name. Anobva ava pazita rekuti He gives him a name, Elroy. Elroy, Achireva kuti God who sees. meaning Mwari vanoona. Amen and amen. Zvino Hagar akapa zita iri kuna Jehovha. Akataura naye akati, ndimi Jehovha. Mabvisa asina kupedza. Hagari akapa zita iri kuna Jehovha. Akataura naye akati, ndimi Jehovha anondiona. Nekuti akati zvino ndaona iye anondiona. Kureva kuti in the life that we live, Meaning muupenyu hwatinorarama tine ma-uncertainties atinavo. tine zvinoitika, But Mwari anoona. but God Ari can see. kuona an Egyptian slave. Ari kuona mukadzi Iye an muIjipita, Egyptian slave. muranda Obva muIjipita. apa Mwari zita. Then he gives God a Akati name. ndasangana naMwari Then he said, I have vanoona. met God who can see. Ine munhu.
unonzwa Mwari anototaura achiti ndina Mwari anoona. She says, I have a God who sees. Ukaenda pana Genesis 29 Genesis 29, pavhesi ya31 verse 31. Bhaibheri rinobva ranyora richiti The Bible says, Mwari akaona God sees kuti Leah haadiwi. that Leah was not loved. Ndine munhu andiri kutaura naye kuti situation yako iyoyoyo, Your situation, nationality yako iyoyoyo, your nationality yako yo. necircumstance yauri kupfuura nayo, Leswi kusangana there is a nazvo. God who is called God Elroy. Kuna Mwari Elroy. vanoona, The God who even sees. vasina kukumbirwa Mwari Even if you don't ask vanoona. him, he sees. Ndopauri kunzwa Leah achiti Bhaibheri rinobva rati Mwari akaona. Then you hear the Bible saying, God sees. Achipedza kuona Leah, remember Leah was married not out of love, Leah anga akaroorwa kwete nekuda kwerudo, asi out of tradition. asi nekuda kwetsika. Kureva kuti unogona kunge uri musituation yausina kuinitiate, You might be in a situation that you but did not initiate, wakamuka uri musituation iyo. but you wake up in that situation. Ndopanoona Mwari. That's when God Kana sees. vanhu vakakutakura iwewe, When people carry you, vakakuisa muteritori when inorwadza, put you in a difficult ipapo territory, ndopanonzi we have a God who that's sees. when we say we have a God who sees. Kana tikasakudza maproblems edu, If we don't enlarge our tikatenda problems muna Mwari, and we believe in he God, can see. he sees. Ndopaunonoti Leah anobva kanganwa kuti God has seen him. That's when you see He that has seen Leah it. forgot Remember that God kuti is seeing. Leah and Hagar vane Leah two na Hagar. similarities. Vane zvakafanana. Leah was from Padom Aram, which is the current Turkey. Leah aiva She kuPadon was Aram. not Jewish. Anga aiva asiri muJewish. Akanga asiri munhu aifanira kudya nhaka. He was not supposed to And benefit. also Hagar, Hagar she was an Egyptian. aiva muIjipita. Paari kutopa Mwari zita, When she's giving God a atori a name, person who is outside the designated blessing territory. atori munhu wekunze. Ipapo Leah anobva abereka mwana mukomana pa32. That's when Leah gives The birth to a Bible son. said she conceived. Bible not akabereka, Asi akakanganwa akamuona. but she forgot who saw. Akada kukombita na Rachel. She wanted to compete with Rachel. Rachel came in marriage because of love. Rachel akaroorwa nekuda kwekuti aidiwa. Iye akauya by default. Iye akauya nekuda Hatina kwetradition. here nyasha dzatinadzo dzatanga Don't we have the grace that we did dzaunomuka not uri deserve? madziri wobva wakanganwa muridzi wenyasha wonotambira kuteritori isiri Then you yako. forgot the honor of grace and you play in the territory that is not yours. But Jacob akanga asinei nezverudo rwaLeah. Jacob didn't care about Leah. Akamuroora kuremekedza tsika dzasekuru wake He just Labani. married her for the sake of tradition. Pa33 On verse anobva 33, aconceiva zvakare. that's when he That receives again another son, another son. my husband will love me. Murume wangu achandida. Murume wacho bva ati isusu contract yedu And the husband says that our ndetsika contract haisi is yekudanana. of the tradition, not of love. Haana kumuda. He didn't love her. The third time Pechitatu, that now a son again, my husband will love me for 3 sons. she gave birth to a son again and she said, my husband will love me for this Can I third tell son. you this? Like, andikutaurire, Ukada kufadza vanhu if you want to please people, havafadzike. you will never please Asi them. ukafadza Mwari But if you want to please God, watofadza nevanhu. we have also pleased the people. Pa4th time On the 4th time, obva ati handichagoni kupa mwana wangu zita rine chekuita I nemurume. said, I can no longer give my child a name that focuses Akudzokera on the husband. kunorumbidza pa31 patatangira. Now she's going back Pana to give Mwari praise akaona to God who sees akavhura chibereko chake. and opened her Ndo womb. paakuti That's Juda. when she said Kureva kuti Judah. when we forget our But problems, patinokanganwa matambudziko then edu, we get to be where we want to be. ndo patinosvika Kana patinoda tavimba naMwari. kusvika. Ari If you kuti believe in God. ndakurumbidza Mwari. He's saying, I'm not praising God. Handichinei nekuti Jacob afara here I no longer care kana about Jacob if he's happy or nekuti not. Jacob Because Jacob aramba kundinzwa. refuses to hear me. Ndakurumbidza Mwari. I'm not focusing on And God. Jacob pavana vake vese And Jacob among his children, aidisisa Juda. he loved Kureva Judah, kuti kuzvarwa kwaJudha meaning the birth of kwakava Judah nemeaning kuna Jacob. had meaning But to Jacob. vaakabereka
vakaberekerwa kuti vamude those who are given God so havana that kuva nemeaning didn't kana have meaning. ukaitira mwari chakanaka If you do good to God, nevakakutenderedza even your vanochigamuchira. surroundings will Why? receive When he opens a door, nekuti kana no akavhura one suo should say no hakuna nekuti anoti havana simba. Because they What don't do have they power. do? They Chavanoita. comply nezvataurwa namwari. Vanoshandirana Ndosaka nezvataurwa naMwari. pakarumbidzwa mwari, ndopakaropafadzwa nemurume anonzi Jacob. That's when Jacob was blessed. Ukafamba nayo kuno mberi uko unonzwa Jacob achiropafadza vana vake. You hear Jacob blessing his children. Anobva ati iwewe Juda, And he says, you Judah, tsvimbo yeushe this road of haichazobva muruoko will rwako. not depart from your hand. naJesu mwanakomana wedu By Jesus, waMwari, the Son akatipa of God, upenyu, who gave us life. akabva pakutaura kwaLeah zuva raakati ndaakurumbidza Mwari. The day Ndopakabva she panzi, says, I'll praise the Lord. pamusoro pezita iri. He said, upon this name, kuti when problems are a multitude, kuti matambudziko we kana need to akawanda, focus tofana with kutarira. Jehovah El Roy, Unaikwana the Jehovah El God Roy. who sees. Kuna Mwari Vana vanoona. baba nana mai vakomana nevasikana, panyika pana Mwari On this anoona. earth we have God who can see. Ndopauri kunzwa Mwari vachitaura uchiona Paul achinyorera vaHebheru. That's when you hear Paul writing to the When Hebrews. you pray, Kana mchinamata, tendaiwo kune murume anonzi Moses believe in Moses, ari kutiza certain need who is running away from Newealth. certain need, neupfumi, nekugara kuIjipita, and staying in achiti Egypt, nekuda kwekuti I am a Jew, saying because I I'm shall a Jew, stand for the Jewish standards. ndichamirira Kune mazitanga mumwe munhu anoti dzemaJewish. nekuda kwekuti ndiri muKristu There's someone who says because I'm a ndichararama Christian, patsika I will live dzechiKristu. in the systems When of you do Christianity. that, Jehovah El Roy, Paunoita the izvozvo God Jehovah who El Roy, sees. Mwari vanoona. Ukaverenga kubhuku yaJudges, ukaverenga unozoti whenever Mwari anoona, ukaverenga kubhuku yaActs, If you read on Acts verse 6, chapter 12 verse 6, if I'm 12 not verse mistaken, 6, unoona kuti Bhaibheri robva rati zvakafadza vaJudha he said it pleased the Jewish. kuurayiwa kwaJames, the brother of John. When James was It killed, was news to them. it was good news to them. Remember kuti Herod, who is killing these ones, Rangarira kuti Herod ari he's kuuraya also ava, oppressing them. ari kuvatambudza. Bible robva rati just a night before they killed him, Anti usiku asati aurayiwa, ndopaunoona hanzi zvinzi mutumwa akauya the angel came pakava nechiedza chinotyisa, and there was light. and Peter was taken out of prison. And Peter Kureva akabudiswa kuti in the midst of your problems, kuti pakati pematambudziko ako we have a God who can see. tina Mwari vanoona. Tina Mwari who sees. We have a God who can When see. you have no capacity to pray, Usina simba paunenge rekunamata. uchiti zvaramba, Saying vanhu it's impossible. vakusvitsa pakaoma. We are on a hard situation. I love the way Hagar saw things. Ndofarira Haga maonero akaita zvinhu. Paakanzi tsime iri, When he was told this well, haana kuti Sara wanya, she didn't say, sei wakandidzinga, why did you chase me kana kuti away? Sara azviona here. Or did Sarah see Pane this? nguva dzatinobuda mumatambudziko, There are sometimes when toda you go out of kudzokera problems kunoratidza vanhu kuti ndabuda and you want to go and show off panzvimbo to people yekupa that you are Mwari out. zita. Instead of giving God Pawasvika a name, ipapo panzvimbo yekupa Mwari where you Mwari are, zita. where you are supposed to give God Unoti a name. Abraham anoti Jehovah Jireh. Abraham said Jehovah Jireh. Haana kuti ndaakunoudza muranda He didn't say, I'm going to tell the slave wandasiya uku that I left kuti that handisi side, kucheka mwana ndapiwa that gwayana. I'm not slaughtering this child, I've given a Sacrifice lamb. the sheep obva ati Jehovah Jireh. And he says Jehovah Jireh. Ukaenda kuna Judges chapter number 13, If you go to Atongi 13, unosvika ikoko unosangana nemurume anonzi Gideon you see Gideon ari paburiro akahwanda on a thrashing for 7 years. for kwemakore 7. MaAmalekites MaAmalekites vaiuya vachitora zvinhu nevamidhia vachitora zvinhu, vaIsraeri vaigara mumapako. would come and take their But in things. this moment, But panguva iyi, unoona kuti Gideon anosangana nemutumwa you see that Gideon met an angel obva hanzi okwaziswa kunzi hewo murume womhare, and he was told, hail men of valor. obva ati kana muri Mwari, And he says, if you are God, where have you been? maivepi Nyaya dzatakanzwa nezvenyu patainzwa nyaya dzenyu
kuti makatibuditsa kuIjipita mukatirangarira. That you Where rescued have us you from been? Egypt and you We remembered are us. slaves. Ndopaakati kana muri migarai pano. That's when he said, if you are God, can you stay here? Prepare an offering. And akagadzira chipo A young God. nemuto wembudzi. Akaisa apo. Akati ndakupai. And he said, I've The given you. angel pointed on that Mutumwa sacrifice. akanongedza pachibayiro ichocho. Moto ukabuda mudombo ukananza zvese. And the fire came out from a stone and licked everything. And licked everything. Then ipapo ndopa unoona kuti Gideon anobva audzwa kunzi ndaakukutuma. That's when you hear Gideon Verse say, being sent, I'm 15. sending you. Anobva ati I come from the family of Manasseh. Ndopa ari kuti ndobva kumhuri Poorest yekwaManase. family. Obva ati, and I am the least of the sons of that family. Obva ati ndini mwana mudiki pavanakomana vemhuri iyoyo. Pandinofarira verse 21. Where I like is verse 21. Vamborohwa wese apa vanetswa vashushwa. When they were troubled, Anobva ati you are Jehovah Shalom. and ndopa anoti You are muri Jehovah God Shalom. of peace. Mwari The Lord verunyararo. is peace. Panzvimbo yekuti aende anoudza vanhu Instead of going to kuti tell vaya people vaitirova tavabata, that those who were musharukwa afflicting us, ati we have zvakati. catched them. Ari kupa Mwari zita. That's when he's giving Why God a is he name. calling God peace? Ngenyaa when yekuti there's Mwari no peace? verunyararo. Ipo pasina runyararo. Haasati aenda kuhondo. He has not yet gone to the Haasati wall. awina. He has not Ari yet won the battle. kushanda nekutenda. He's using Kuti faith. zvavaiswa vaMidhia nemaamerekaitsi muruoko rwangu. That when the media are now in my hands, peace is now Jehovah there. Shalom. Asati achiona akanga atoisa kutenda Before he sees it, he already had faith kuti Mwari anondiitira. that God can do it for me. There are circumstances in life where we are magnifying our problems. Kune zvinhu mukati When we are meupenyu zvatiri counting our kukwidza kutambudzika kwedu. disadvantages. Pana anchinamatira mai vasiva nevana. When I was praying for I was this saying, widow, Mwari maonei. I was saying, God, what did you see? Why have you taken him so early? What did you see? Nei makasika What kutora our mamuone. naked eyes could not see. Zvisingaonekwi nemaziso edu Whether enyama. believing or unbelieving, Either tiri you kutenda can kana still tiri kutenda. protect him. Munogona kungomuchengetedza. Baonei. What did you see? In our problems, what are we seeing? Mumatambudziko edu tiri kuonei. In our challenges, what are we seeing? Mumatambudziko edu tiri kuonei. Hatina here patiri kupedza nguva. Are we not wasting our time? Takafocusa on the magnitude of the problem. Tichitarisa kuti dambudziko rakakura sei. And can I tell you, sis, which Rega is not a ndikutaurire. secret? Hakuna munhu anoziva ramangwana rake. There's no one who knows this What- tomorrow. Why are we here? But ngai tiri pano Nechikonzero chekuti in the word of God, nekuti mushoko there raMwari is a bulk and a multitude of promises. mune zvivimbiso Zvakanzi zvakawanda. naMwari ndinoita ichi. I am Jehovah Jireh, That's I'm God Jehovah said, I Shalom, will do this, I will I'm do Jehovah this. El Roy, I'm Jehovah Nisi. Kureva kuti takamirira zvivimbiso zvaMwari. We are waiting on the promises of God. We believe that whatever he has said, Tinotenda kuti zvese he zvaataura will do it. anozviita. Nekuti anoti ndakasiyana nevanakomana vevanhu. Because he says, I'm Uye not like ndakasiyana men. nekufunga kwevanhu. Handitendeuke pakutaura kwangu. I won't repent from my word. God is a slave of his word. Whatever he said, he will fulfill it. Mwari muranda weshoko But rake, are zvese we chaataura there to anochiita. see? Are we there to see Tiripo here kuti tione. what he has said? I'm saying, you know, I was looking at it ukatasa kuti vamwe vanhu vairangarirwa naMwari, they had no sign that God could remember them. I've And seen the that some people Egyptian, were remembered by God, a they had no Turkish, sign. unozotarisa unozoona kuti murume anonzi Jacob aive newisdom. That's when you see that Jacob had wisdom. Genesis chapter number 30, Genesis 30, verse 1. verse 1. Mukadzi anonzi Rachel Rachel akamboita comfort yekuva nerudo rwakawanda. had comfort of more Akakanganwa love. kuti Leah ari kubereka vana. And she forgot that Leah is bearing children. Pane paanozofeel that being loved only without children it's not enough. Pane paanozunza kuti kungodiwa chete ndisina vana hazvina kukwana. Ndo paanoenda kumurume wake anonzi Jacob. That's when she goes to the husband called Jacob. And said to Jacob, Oti kuna Jacob. verse 1 ya 30 Genesis, Pavhesi 1 ya Genesis 30. of that, give me children Oti ndipe vana or I die. or ndife hangu.
ndopaunonzwa Jacob achiramba. That's when you hear Jacob Oti refusing. handina kuvhara chizvaro chako. And he said, "Do not Ende close your womb, handigoni kukupa mwana. and I cannot give you a Handisi child. Mwari. I'm not God." Kangani vanhu pavakatena kwatiri vachiona tiri glorified and with men and women of power, and we thought we can provide a solution, and answered them when we had to refer them to the fountain of life. Jacob anoramba. Jacob refuses. I won't give you children. Oti, "Handikupi I vana." can't give you children. Handikwanisi Ask kukupa God vana. why your womb is closed. Bvunza Mwari kuti ngechibereko chako chakavharwa. And then still, mukadzi uyu anonzi Rachel akagara pacomfort yerudo. This woman called Rachel akagara parugare rwerudo. She didn't go to God and ask for children. Haana kuenda kuna Mwari kokumbira vana. Akangoti pindai mumuranda wangu She just said, "Go into my slave, and have children for me." mondiitira vana." Pane dzimwe nguva dzatiri kutsvaga masubstitute tisina kubvunza Mwari. Pane dzimwe nguva that we are finding our own consolation without us talking to the God who sees, to the God who hears, to the God who answers, to the God. I'm saying whatever you're going through, and I want to tell you the truth. In our lives, there's no certainties. The only certain things is Jesus lived. In this life, Jesus is certain. In the life to come, he's also certain. Mwari varipo izvezvi nekuupenyu hwatichaenda kuseri kwezuva uku ariko futi. That is the only certainty that we have. Basa ramuinaro, you are not certain that you can still retire uripo. Mukadzi wenyu hamuzivi kuti munaye mazuva mangani. Deuteronomy 29 verse 29 says, "There is information that I've given you and your children as your inheritance, but there is information that I've hid for myself that no man can know with that information." One of them, andizive kuti mamufundisi vanoenda rini. Uya ivo havazive kuti ndoenda rini. Tiri kungotenda kuti tichaita anniversary test. We're just believing that we have an That's all we can do. Those zvatinokwanisa kuita. Meaning to say, we need to trust in the certainty. What is certainty? The certain thing is Jesus is alive and here with us in this life we are in. And in the life to come, he's also there. He's here on earth and also in heaven. We will meet him. So we need to trust him. Tofana kuimba Mwari. We need to trust God more than our problems. Tofana kuimba mna Mwari kudarika matambudziko edu. Unoziva kuti the grace of God did not deny Nebuchadnezzar. Nyasha dzaMwari hadzina kuramba Nebuchadnezzar. Kuti afutse moto. For him to light the fire. Hadzina kurambidza Nebuchadnezzar. Did not stop Nebuchadnezzar vakomana vatatu mumoto. From throwing the three men in the fire. But the grace was sufficient enough to stop the fire. But nyasha dzakawanda kuti dzimise moto. Saka pacho patiri kuti Mwari titarisei moto usati wapfutswa. At some point when you are saying, "God, can you see us before the fire?" God is saying, "Go, I will meet you in the fire." At most times we are being scared by the fire. Todzokera mumashure tisati tasvika kunoperera nyaya. Before we reach the end of the story. Munhu anonamata Mwari. Someone can pray to God. If you see him sick before he is dead, it's not yet over. When he's asked, they say, who sinned? The parents or the child? Jesu anobva wapindura kuti zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Kupfutswa kwemoto kwakaitirwa kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Kubatidzwa kukandwa mushumba kwaita kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Vana baba nana mai, we have a God who have never failed and he will never fail. Kana problems edu akawanda zvinengei, as long as we trust in the Lord, God is in control. He can stop fire. He can stop a river. Can open a road in the river. Paul wrote to the Hebrews and said, because of faith, they passed through Red Sea. God, the grace that we have is not to stop the storms, but is to pass through the storms.
When an enemy comes like a flood, Oti kana muwenga God is chiuya not senzi. removing the flood. Mwari havasi God is kuzobvisa going to mvura. raise the standard. God will raise Kureva the kuti, standard. My problems, why am I saying this? Our problems will never finish. Our challenges will never finish. Maproblems edu hambofa akapera. But in all that, But pazvese there's izvozvo Jehovah Elroy. ndiJehovha Kuna Elroy. Mwari anoona. Mwari vanoona. Kune ma-situations that we defend. Kune zvimwe zvatinogona Kune kuchengetedza. situations that we can't defend. Kune zvimwe That zvatisingagoni we just kuchengetedza. wait and say there is a God who can Asi see. tongomira tongoti kuna Mwari vanoona. Ndosaka wazonzwa Paul achiti Peter Jesu achitaura kuti vanoti whoever is trying to preserve That's when Jesus is saying, their aunana lives. anochengetedza upenyu hwake. Vachikanganwa kuti iye ndiMwari. Forgetting that he is God. They will lose it. Vacharasikirwa But nawo. those that are losing their lives Asi for vari Christ, kurasikirwa neupenyu hwavo who kuna are Kristu. totally denying Vari themselves kuzviramba for the kingdom. nekuda kwebasa There, raMwari. he said, I'll give you back your Ndovati ndichakudzorirai upenyu hwenyu. zvobuda papi vana Daniel Meshach naAbednego vari kuti kutirwira kana kusatirwira They say fighting shumba for kana us or tichida not. kutidya ngadzitidye. The lions can eat us. The fire can burn us. Moto unogona kutipisa. Ipapo ndopauri kuona kuti Mwari vakuzovarwira. That's when you see that God is now fighting for them. Kureva kuti pamwe pacho we are peddling back when we hear about the fire. Sometimes we are peddling back when we hear about the fire. Pamwe pacho we are peddling back on the way to be thrown in the fire. Tiri kudzokera kumashure tiri munzira yedu yekuenda kumoto. Tisati taona kuti Mwari wedu anogona zvinhu. Before we see what God can Ndopari do. kunzi naJesu paverse 24. That's when Jesus is saying on verse Deny 24. yourself. Zvirambei. Carry your cross Takura muchinjikwa and wako. follow me. Munditevere. The problem is we are living in a scientific generation that needs evidence. Tiri mudambudziko rekuti tinoda We vanhu are vanoda living kuona where we zvinobatika. need evidence. We are living in a generation where we need to prove it working or not. But can I tell you, grace will never be measured in a human form. Nyasha dzimbofi Grace is way dzakapimwa beyond nemunhu. human imagination. Why? Grace does things that many have not seen. Nyasha dzinoita zvinhu zvisati So zvakamboonekwa. many cannot plan against grace. Munhu haangarongi pamusoro Zvoreva kuti penyasha. kana waana Jesu, Meaning when you no have threat Christ, can be set against you. hakuna mteyo unoiswa pamusoro pako. Vakapisa vaikanda vanhu ukasapisa varimo. Because human understanding does not match grace. Kunzwisisa kwemunhu hakungaenzaniswi nenyasha. Kureva kuti kana vanhu vakafunga kuti they are done with you. Meaning kuti vanhu vakafunga kuti vapedza newe, Ipapo grace starts. nyasha ndo padzinotangira. Mufungo waSara The thoughts of Sarah and Abraham. and Abraham, Vanopa munhu mvura. they gave someone water. Oenda murenje nemwana. Then she goes into the desert with the child, Vari kuti ngaanofira murenje. saying she must go and die in the desert. Hapana here vanhu pavanopedza neotenda unofira murenje. Is there a point Go where and people perish. say you must go and Ipapo die in the ndopa desert? ukuzoona mukadzi anonzi Haga That's when you see ari Hagar muIjipita in Egypt asina nhoroondo yezvinoitwa naMwari. without a history of what God There is can a do. God who can see. That's when she says there's a Mwari God andiona, who can see. God Elroy. Andiona. Kureva kuti Abraham was blessed. Abraham vakaropafadzwa. Aigona kungodambura chimwe chidambu chepfuma yake. She could take part of Akapa his Ishmael. wealth and And give to Ishmael. Sarah are comfortable. And Sarah would remain comfortable. But they didn't do that. But havana kudaro. Vakati go. Vakati enda. Can I repeat this? Pamwe pacho patiri kunyanya kufungisisa At maningi. some point when we are Why are we overthinking, not raising the name ngeti that tisiri was kusimudzira raised already zita on Calvary? rakasimudzirwa Why are we paKalvari. not? God who has done us, God who has taken us this far, Mwari can vakatitora take us kusvika again pano. to the next level. Vanogona kutitora votendesa Tine kune chimwe miseve chidanho. yatakadarika yatatisina zera nayo. Tine hondo dzatakakunda dzatanga tisina zera We nazo. have battles that we The won, that Lord who we has taken us this far, Mwari He vatitora kubva can take uku. us in another level. Vanogona kutitora votiendesa pane chimwe Ndosaka chidanho. mukadzi uyo ari kuti God can see. That's why you see this woman saying Mwari vanoona. How many fires are waiting for you? Moto mingani How many yakakumirira. uncertainties are waiting for you? The more problems increase. the Kuenda more kwematambudziko. I- Ndokuwanda I- kwenyasha. I love Psalms 34 verse 8. Ndofarira Psalms 34:8. You know, God is closer to the broken Inoti hearted. Mwari vari pedo peava nemoyo yakaputsika. Kureva kuti the moment you are in pain, Meaning pauri their mumatambudziko. angels are assigned to you.
Kune ngirozi dzinotumwa kwauri. From the time God created man, Kubva Mwari pawakasika he munhu. has never turned away from them. Havana kumbofuratira kubva He is kumunhu. always there. Vanoramba varipo. My circumstances edu, Zvatinosangana nazvo. hatinopfuura napo. Where we pass, God is there. Mwari varipo. He is there. Mwari You know, varipo. one thing that I love about faith is Chandinofarira pamusoro sometimes pekutenda. it goes in the silent. Pamwe pacho You can't inonyarara. recall it, you can't see it, You can't see it. It's just in existence. Zvekuti the human mind sees it in abstention. Pfungwa dzemunhu dzinoona isipo. Unonzwa hana achiti handingaoni mwana achifa. You hear Hannah saying, I cannot see this child dying. I'm going. Ndiri kuenda. Ipapo ndo paari kuonekwa naMwari. That's when God is Zvonzi seeing him. Haga muranda waSara. Then say, Hagar, the servant of Sarah. Turn at the sun. Tarisa kurutivi. Kureva kuti when we come to that point, Meaning tikasvika when panguva our understanding has been stretched to limit, apa kunzwisisa kwedu kwasvika pakuguma, God start to see us. Mwari ndo paunotanga He kutiona. start to work with us. Mwari anotanga kushanda nesu. Faith that is in us, Kutenda kuri matiri. sometimes it's not visible. Dzimwe dzenguva hakuoneki. Sometimes it's not active. Dzimwe dzenguva hakushandi. Sometimes you can't even trust it because you can't see the evidence of things happening. Dzimwe dzenguva ungavimbi mauri because hausi kuona kushanda kwawo. There is no sign that things are going to change. Hapana chiratidzo chekuti zvinhu Everything is zvichachinja. pointing to an end. Zvinhu zvese zvikunongedzera But when kumagumo. faith is there, But kana kutenda kuripo, it doesn't fail. hakutadzi. What we need to do is to raise our eyes. Toda Like kusivasimudza meso edu. like the Israelites. Vanoti Moses, Moses. They cry, Moses, Your, Moses. where is your God? Mwari wako aripi? We are perishing here. Tiri kuparara We pano. can't live. Hatingabvi Ipapo pano. Moses anosimudza meso ake kuna She. That's when Moses raised his eyes to We God. need to focus on God Tofanira kutarira more kuna than Mwari. our problems. Kudarika We matambudziko need to edu. focus on God Tofanira kutarira kuna more than Mwari. our situation. Kudarika We need zvatinosangana to nazvo. trust in what God can do Tofanira more kuimba than mune zvinhu the zvingaitwa situation naMwari. that we are living in. Kudarika zvinhu What zvatiri is kusangana it that nazvo. is God able to do? Chii Not icho what chinokwanisa is kuitwa in naMwari. me now. Kwete chii chiri mandiri nawo. That's why uchiona kuti murenje That's why you see that in the desert, pasina chekudya without any food, akaprodusa mana. he produced manna. Vazhinji venyu munoziva that bird inonzi chiuta. Most of you know that bird called chiuta. Yakambonetsa ichidzinorapa zvirwere kuZimbabwe. What is its name in English? You know? Quilla bird. I grew up in the rural areas. That animal is very slippery. Ukambokaona pauswa kudai akabatiki, that animal is very, very slippery. You cannot catch it in the grass. As long as it starts running. But kuva Israel, But with the Israelites, zvaisabva mugomo. it was not coming from They the were mountain. coming from the sea. Zvaibva mugungwa. Zvouya zvonetera pamisasa yevaIsrael. Then they rest on Kureva kuti the the tents most of the Israelites. difficult thing to do Chinhu can chakaoma become easier when God is in the details. chinogona kureruka kana Mwari vari pakati pazvo. Zviuta zvainetera pamaIsrael so. Izvozvi kakauya munomu vazhinji venyu nesaizi yemiri yenyu, even ukada kudai paunozokotama unorwewera pasi kakumberu. That bed is very slippery. It can go fast. Iyo zvine kusimba kwamaita uko vana mai vazhinji nana baba vanodonha. Vanhu vakabateka mukakaika itori ma-teenagers, ma-youth mamwe they can't. Anomanya. It's very quick. But kuva Israel vaita zvekunhonga. The Israelites would pick them. When God is trying to show you something, Kana Mwari achizama kukuratidza chimwe chinhu, there is no one who has grown in faith without temptation. hakuna munhu When akakura God mukutenda wants asina to kusangana raise your nezvinomupingaidza. faith, He put you into problems. Mwa- When God wants to test you, Kana Mwari achida kukuedza, sei Mwari vasina kupa Abrahamu gwai kana kumubvumidza kutora akawanda anga aina. why is God did Why not did allow He need Abraham? His son? He was testing. Vaimuedza. Tikaedzwa todarika here. Do When we we are know tested, the do we God we pass? serve? Do we know? Our focus should not be our problem. Hatifaniri kutarira Our pamatambudziko edu. focus should be the God we serve. Tofanira kutarira kuna Mwari vatinoseva. Leah aigona kungoti Judah achireva Reuben. Leah first- could say Judah, This first meaning son. to Reuben. But aida kufighting for love. But she was fighting for love. She wanted love.
aida rudo. Do you know? Can I repeat this? Do you Nozivei. know? Kuti kugeza chako chako hakukuchengetere marriage. You know that Unogona bathing kugeza cannot ukaisa keep perfume marriage for you. yakaita sei. Vamwe venyu pamakaroorwa imimi kana kuroora. Some of you, when you were married or when you married, Wanga usingagezi because wanga usingazivi kugeza kwacho. you could not bath because you didn't know how to bath well. Musatarise pasi. You didn't bath because you didn't know how to bath. Nezvekugezesa zvacho paka pasina. But ipapo ndopo wakasvika ukanzi ndokuda. Vamwe venyu vakadiwa uine uniform chai. Yakafanana nemunhu wese. Saka hapana kana one chai kuratidza kuti wakanaka. Mese makangopfeka chidhirezi chiya chine bhande pada. Mese muri gufutu. Nanhasi uri mumba. Saka nyaya yekugeza, it may never keep you up, but focus on the Lord. Focus on He who provided from the first. Tarira kuna uyo aikupa kubva pekutanga. I remember first time in a hotel. Ndorangarira zuva In rekutanga Louis Trigger. muhotel. Ndakanonoka kubreakfast. I was late for breakfast. Kusvika vanditeera kuti taakuda kubuda huya udye. Up until they followed me that we want to go out, come and eat. Kuwaridza mubhedha masvikiro andakaita wakaita. I could not make the bed. Because I didn't know kuti ndatorara ndakufanira kubuda, someone would do it. I thought I have to leave it perfect. Because ndaisaziva kuti kune vanozviita. Kune vanhu vakasimudzwa naMwari people were raised vanofanira by kuziva God. kuti my problems and my advantages emanates from what God can do, not what the storms am I going through. Never ever quantify the storms, quantify the grace. Abraham anopindura mwana epolite. Dai uriwe uri kubvunzwa kunzi gwayana riripi? Wairowa munhu. How many of you that get angry when you are asked a genuine question? Especially vana baba. Especially fathers. Kungonzi nyama yapera, ndobuda nyama iri pandiri, ndobuda nyama iri pandiri, ndobuda nyama iri pandiri. It's something like that. Because you are not confronting the question. You are being aggressive to make the person asking shut up. But Abraham didn't do that. He answered the son in a spiritual way. The Lord knows where is the sacrifice. Kutenda kwa Abraham, Abraham's faith, even at 1:45 to slaughter. Pasara ma minutes mashoma. Bible wrote paakasimudza banga. When he raised his knife, Isaac akatozviona kuti ndaenda kuchekwa pana. Isaac knew that he was going to be slaughtered. Ndopaari kuti Abraham, look, there is there. Abraham tarira. In the thickets I've provided a sacrifice for myself. Vazhinji vedu tiri kuda assurance pakunamata. Tiri kuda confidence pakunamata. Tiri kuda scientific evidence pakunamata. Kuti kana ndazopfutsirwa moto haundipisi. You need evidence. But God is not going to give you evidence. He is going to ask you to use the faith. That in that storm you can pass through. In that fire, I'll preserve you. What do we do with our assets? What do we do with our assets and our treasures? What do we do with our assets and our treasures? We parade them. Even if you say handina pride handiratidzi ukwanisiro wangu, you lie. Ask me. When we have visitors, my dear wife takes all the bowels that you can think of, hidden, decorated, in their order. She's parading what the Lord has done to her. Jira rinoshandiswa nevana rinochinjwa. She's parading what you've done. And what does God do when you are a believer? He parades you. You are an asset of how God shows his power. That's why God is asking Satan and saying, did you see my servant Job? Mwari vari kuti kunyangwe zvikadii muna Job makazara inini. Can I repeat this? What God is doing with Elijah at Mount Carmel, he's parading him. Obadiah anga achishandira mambo Ahab, was working for King Ahab. Ndiye aive access to food. He had access to food. And he had hid 450 prophets
Inangawandisa maprofita 450, kusanganisira uya muprofita uya wekufa nechikwereti including that prophet who died wekuzobatsirwa whilst he naelisha was in debt. panoitwa munana wemafuta. The husband was being fed in a cave by Obadiah. Then Elijah said to Elijah Obadiah, Novat, go and tell your boss Enda Ahab wotaurira that we mambo wako. must meet at Mount Carmel. Kutofana kusangana There pa at Mount Mount Carmel, he must bring all the prophets of Pa Baal. Mount Carmel papanofana Let's kuya meet navaprofita there vese at va Mount Baal. Carmel. Tisangane God is pa- parading what he has put in Elijah Mwari to the arikuratidzira world. zvake samuna Kureva kuti Elijah. pakati pedu Meaning pane among vamwe us, vanhu there are vachanzina people. Mwari. Endai munoedza ushu. Hamufe. Saka pauri kuedzwa uchizungunutswa uchishekwa, When you are being God is tested, parading what he has put in you. Mwari vari kuratidzira zvawakaisa mauri. Wanzwa Obadiah achipindura murume anonzi Elijah. Then you hear Obadiah is Anoti replying mune to tsika Elijah, yekudhisapia mambo wangu. saying you have a system of Ndikanoudza Ahabu disappearing. kuti ndasangana nemi If I tell Ahab that I met munozodhisapia you, ndikaurayiwa. you then disappear and I will Zvikanzi, be not killed. this time. And he said, I'm not this time. disappearing. I'm going to kuzonyangadika. confront Ahab. Ndiri kuenda kotarisana naAhabhu. Paari kutanga kuva moka, Mwari wenyarara, zvichida afamba rwendo. God is parading what he can do. In our Mwari arikuratidza generation, zvaanokwanisa kuita. your storms could be the power of God that God wants to parade. That at Rudaport Prayer Center, I've got this woman, I've got this youth, I've got this gentleman, I've got this family. Even if they are twisted, they will raise my name above every name. That's when you hear Elijah, when he's done killing them. But immediately after, But after achangopedza. Jezebel, unoziva here kuti mastorms ese ari kuuya mamwe acho asi kubva kuna Satani. Ndizvo God zvese is zvanosangana testing nazvo you. zvimwe havisi kubva kuna Satani. Anga akavhara dumbu raRachel haasi Satani, ndiMwari. Who closed the womb of Rachel was not Satan, it was God. Anga akavhara dumbu raHana, it was not Satan, ndiMwari. And unoona kuti Hana akatora nguva yakareba achirwa nevanhu. Hannah took a long time fighting people, Achinetsana nemurume wake kuti aite mwana. fighting his husband to get a child. Nemumwe mukadzi kusvika one day Up until one day, raakati today I'm not Vakati leaving nhasi, this auditorium. handisi kubva Ndipei pano mwana, mukandipa kusvika mwana, ndapuwa mwana. ndomusiya pano. Ipapo when she focused on God, Paakatarira things kuna opened. Mwari. Guys, we need to know that Tofanira kuziva we cannot solve all our problems. kuti hatigoni kugadzirisa Let's matambudziko edu focus on ese. what God can do. Ngatarisei pane zvinogonekwa naMwari. Abraham knew God can provide. Abraham He had aiziva kuti Mwari anogona sustained him kupa. in wilderness after he left his family. Vangamuchengetedza murenje paakasiya mhuri yake. Ndo paari kuudza mwana kuti God will provide. That's when he's telling his child Immediately that God, vamuti Mwari Jehovah anopa. Jireh. Vanoti Jehovah Gideon Jireh. ari kuti Jehovah Shalom. Gideon is saying Kureva Jehovah kuti Shalom. God can give me peace. Before That I Mwari even anogona win, kunyarara. God can give me peace. God, hanzi, unozwa Hagano hanzi panapa. Mwana wavabereka uyu. Unotaura kuti vanhu vari kutinetsa. Vaya vanoisa mabhombu muhapwa dzavo kana vatsamwa voputika. Zvakatoprofitwa apa kunzi murume uyu chese uyu Ishmael adzingwa. When Ishmael Asi is ruoko chased away, rwake rune simba. Wese vaasangana naye acharwa. whoever he meets, he will Why fight. they were fighting? Because that's why I'm telling you, Israel is fighting a lot of wars. Why? It was because of Sarah. Dai anga akapa munhu anonzi Haga kamwe kapfuma. If he had given Dzimwe Hagar part mombe of nemamwe wealth, makwai. Dai Mwari vasina kuona Haga. But Mwari vakaona Haga God because saw the Hagar. seed of Abraham could because not die. mbeu yaAbraham yaisafanirwa kufa. How many things? Our focus should be on God. That God Kutarira who kwedu kufanira cares. kuva pana Mwari. Can I Vanoona. tell you, there is no situation that you're going to pass through that God is not going to see. Hakuna pauchadarika There's napo no pasingaonekwi naMwari. temptation that you are going to go through that God is not there. Hakuna muedzo There's wachasangana nawo no usingaonekwi challenge naMwari. that you are going through or that you go through that God cannot see. It's a matter of raising His name. Pamwe pacho Mwari vakanyarara because we have not put Him in His place. Sometimes God is silent because you have not put him in his place. We need to, let's go. You know, I desire such a time when you say, God, this is me. Vanoti ndini, This is what is happening. ndo zviri kuitika izvi. But I know you are there. But ndoziva muripo. I want you Ndinokudai to do it for me kuti mundiitire. and end there. How do you do it? I don't know. Kuti How are you vachazviita going sei to manage it? handizivi. I don't know.
Sometimes we are going to God seeking for provision when we have already defined the provision. Instead of asking for provision, we are going with an answer. Instead of asking God to give an answer. Ndotsaka uchinzwa Abraham anongoti vachaprovide. Then Abraham is saying God will provide. Hanzi ndina Mwari anoona. I have God who sees. Elroy. Elroy. Can I remind you this? Kuna Mwari ari kutoona situation yako izvezvi. There's God who is seeing your Kuna situation Mwari ari now. kutoona vana vako izvezvi. There's God who is seeing your Kuna children Mwari now. ari kutoona mazuva ako izvezvi. There's God who can see your There's a days God now. who can see. Kuna Mwari vanoona. Nyaya dzedu dziri kutinetsa handei nadzo kuna Mwari. Our situations, let's take Let's them go to and God. tell God what we want. And Let's told them what trust that God order. in total. Ngativimbe ina Mwari mune zvese. Kumbosvika nguva yaunoti Mwari wekudenga I trust you. Getting to a time where you say, God in heaven, I trust in you. Pane imwe song yataimboimba yakazobuda hayo mufashoni. There's a song we used to sing. Ikakanganikwa kuti I trust in thee, I praise your name, you are so good to me. When there's nothing to trust, when there's no hope, and you repeat it, I trust in thee, I praise your name, you are so good to me. When things are not adding up, when things are not showing up, when people are not even showing up either, when you are alone, sometimes God isolates you so that you can hear him. Sometimes God takes you away very far from people. Sometimes God prunes people. Sometimes God takes away the comfort. Sometimes God takes away your confidence. Sometimes God takes away your source of security for you to trust in him, for you to praise his name, for you to depend in him. I love this section also. You are so good to me. When the good can't be seen by naked eye. Sometimes we hear God more. Sometimes God takes us out of people, not to destroy us, but to regenerate us. What is regeneration? You come back better. You resurface stronger. You come back with better courage and better understanding. Hagar akanga achimbodiwa na Sarah. Hagar was once loved by Akanga Sarah. ari a best servant of Sarah, to the extent of being given a husband. Pavaranda vese among all slaves, Sarah Hagar akanga akakodzera kuwa kubereka mwana. Hagar deserved to But pane give zuva birth to a son. raizodeserva futi kunofira murenje. But there's a day that she deserves to go and die in the desert. Ipapo ndo paari kuti Elroy. That's when Ndaona she said, haana "Elroy." kuti ndaona Sara akandipa mwana, haana said, kuti "I saw ndaona Sarah who gave kudzingwa me a kwangu, child." ari kuti there is a God who can see. I don't know how to put it, but I want to repeat it to you this morning and say there is a God who can see. Hakuna situation that God cannot see. There is a God who can see. Nosaka uchizonzwa kuna Kings, Second Kings chapter number 6 or 7. Unonzwa Bible chitaura chiti mambo hakuna munhu ari kukuudza mambo waIsraeri zviri kuitika kuti titadze kumubata. There's no one telling the king of Israel what is Pane happening. muprofita But among anonzi them there's a Elisha prophet called anoziva Elisha that happens in your who chambers. knows what is happening in your chambers. Kana Mwari akamboropafadza muranda wake kuziva kudaro, ko iye Mwari wacho. Because Elisha was a container of oil, but there's an owner of the container. He was a servant. There's a God who can see. What is it that you are going through? There's a God who can see. Mapiritsi amunomwa, God can see them. He knows them. What is going on, God knows. He knows it. Pamwe pacho what is going through, God can see. I want you to know that there's a God who can see. God can see. One time in a moment, Nebuchadnezzar akazvikudza. Nebuchadnezzar had pride. Akanotora mikombe yepaaritari. And he took things of the old. Things of the old. Cups of the old. Zvaiseverwa miviri washe. Akatanga kumwa
kumwira started makaro drinking from them. earitari nekuti vaisraeri vakanga vaiswa muruoko rwake. Because the Israelites were now in his hands. Avakunda pahondo, akatora midziyo yepaota, And he took the things of the altar. and akatanga kuamwira doro. And he started drinking beer Because from God it. can see. Because He Marwana can ona- see that the sacred plates and cups are now being used for another use. Ndopari kungouya ruoko, haana kutuma mutumwa izvezvi. That's when he sees Akangotuma a hand. ruoko, He akati sent a hand. mene mene tekele And he ufasini. said, "Mene, mene, Umambo tekele hwako hwapera. Why? God can see Because even a Marwana cup ona- that works on the altar. Even What mdziyo more a unoshanda man that pa-altar. he has created in his own image. Vana baba nana mai vakomana nevasikana. You will never go out of the land of God. God can see. Mwari vanoona. No munhu anofanira kungozvinzwa so kuti God can see. I'm not sure who am I talking to, but you need to trust that God is in control. Unofanira You kuimba kuti need Mwari vari to know panzvimbo. that even your faith, as little as a mustard seed, Unofanira kuziva if kuti even it kutenda kwako kuri repeats like kudiki semustard Abraham, seed. that the Lord will provide. Kuti Mwari vachandipa. Unozwa, ipapo ndipo unoona kuti God Hagar anototaura kuti unozonzwa zvichinzi because of the law of faith Nekuda they kept kwekutenda, the son. They did not vakachengetedza mwana. fear the king. Havana kutya mambo. Kune mumwe munhu anofanira kungoti whatever storms I have, Vanti whatever challenges I have, zvipi nazvandosangana whatever nazvo, I go through, zvipi I zvandinopindana will nazvo, trust the Lord. ndichavimba muna Mwari. Imbovaudza nyaya kamwari avo. Can you tell God your Havaudzi story? here. Hana akaudza Mwari nyaya. Hannah told God her story. The Turkish woman Leah akaudza Mwari kutaura naMwari so kuti I'm tired of giving birth for my husband. This one is called Judah. Praise the Lord. God can hear what we say Mwari and he vanonzwa can act. zvatinotaura. He acts on your words. That's why we're not up to now. Tinoti shumba yerudzi rwaJudha. Just hakuna asinga that's what God does. Mangwana anoda kuti umbosvika patime yekuti I want to tell God my story. This morning I'm not was so magnifying my problems. handisizokudza matambudziko angu. Andina mwana fine. Andina I don't murume have a child, fine. it's fine. I don't have a Andina husband, mari it's fine. fine. I don't have money. Hatisi kuwirirana kumba fine. But I want to raise the name of the Lord. Asinoda I'm kusimudzira not zita raJehovha. focusing on what is troubling me. Handisi kutarisa I pane am zviri focusing kunditambudza. on what God can do. Ndiri kutarisa pane zvinokwanisa kuitwa Ndosaka naMwari. zvanzi naJesu, uyai neupenyu hwenyu kwandiri. That's when Jesus is saying, bring your life to me. Zvirambei muuye kwandiri. Deny yourself and come Kana to me. mazouya kwandiri, When you are in me, I will preserve your life. ndichakuchengetera upenyu Whoever hwenyu. loses their life Who- in anani Christ, anorasikwa neupenyu hwake they will muna have Kristu. it back. Vanohuwana. Chese chatinoitira Mwari. Whatever we do for God, You know, churches ari kukura oparara. churches are growing in their Families ari kutanga oparara. families are starting in the Companies ari perish. kutanga oparara. Companies are People starting are in the parish. magnifying. Vanhu Ndakaona vari kukuza. message mufoni mako. Waitaura nani? Mai vako vanoroya. Mukoma wako wakandibira. People are magnifying their problems. Vanhu vari kukudza People are kutambudzika kwavo. magnifying the attitude of people. Vanhu vari People are kukudza magnifying unhu hwevanhu. mistakes of men Vanhu vari and ku- not focusing on what God can do. havasi kutarisa pane zvinogonekwa naMwari. Marriages are being destroyed. Relationships are destroyed. Why? People are focusing on what people have done. Vanhu vari instead kutarisa of kuti what vanhu God vaitei, can do. kwete kuti Mwari People are vanoitei. not focusing. But companies, people are just destroying. You know, I was reading this magazine in Nanichiverenga Zimbabwe. magazine. Marriages are being broken left, right, and center. Vanhu dziri There's a kuputsika. backlog. They are now appointing magistrates only to deal with the divorces. Why? People are focusing on their ego. People are focusing on what they want, not on what God can do. Vanhu vari And kutarisa not kuti what vanoda the chii, word kwete of kuti God Mwari vanoda can chii. say. Even the church, Chero chechi. you know, kuti AFM yakasplita. Iyo yatiri kunamata iyi, yakasplita. Vana baba vakuru pakashaya one akangoya akati mfesi wangu tungamira iri basa raMwari tosangana kudenga. Zvakaramba izvozvo.
munhu anenge akabata tambo achiti iwe unofa kana ini ndofa, tambo yangu handiregedzi, ngatidhonzerane tione ane simba. Pakangoshaya wanaka Nikodhimasi pasina vanhu, mufesi wangu chechi ndeyajesu ndakusiyira. Otodzokera kumbono kuti Jesu ndakauya panyika ndiri mutendi, ndikakudai ndisina chigaro, ndadzoka panzvimbo ndagara ndaempty. Tanga ineni. People are fighting so much hard. Ukatarisa divorces, people are suffering. I was reading this divorce yakaitika manje, I think yakaitika Mukwekwe. Murume akatora certificates ese emukadzi akapisa. Kupisa kubva pa form 4 ndakakuendesa form 4, ndakakuitisa A level, ndakakuitisa degree, kwakupisa, kwakutora demo, kwakuitsvage iripo chopa makumbo, handidi kuti uzororwa futi, ndakakuchengeta kusvika watsvukira. Wonyatsoona kuti hutsinye huripo. Apa vane vana, ndimai vevana tatadza kuwirirana. Kungosvika ndoti mufesi wangu takambodana, hatichadanani, chiwe rugare akuone kumberi, vana tetichengeta tese, iwe uchita zvaunoita, ini nichita zvandinoita, tosangana pakati pavana. After a week munodanana futi. I am telling you, after 7 days munoda, because mweya wambokutuma kuregerera iwoyo uchakuratidza zviri kuseri kwekuseri. But that anger yekutadza kuziva kuti Jesu vakatiregerera munhu more than 1,000 times a day, takaikanganwa. People are focusing on what works for them. Because I was reading at that, okay, ndikatema mindfulness. What will I say to Nga? Nga is growing into a man. To be honest, izvo zvitikati timhanye paground nanga pamakata, unoona kuti after 10 minutes tichikwira kudai, mukomana anenge achidai, ndichibuda dikita ndichipiswa pachest kudai, mukomana achijoga. In 10 years time the boy is 19. Apa chaipo kurowana zvibhakera, unorohwa, ukarohwa wani unombobata shaya ichirira kudai. Vakomana vari kukura, ukatema mai vavo. What will happen in the next 10 years? What will happen in the next 15 years? Because vakomana vari kukura. Taidiscussana maimufundisi nababa munini tichiti kune imwe kapo, mwana ari form 4 musikana neari form 2, akaenzana shano musikana nechikomana chinenge 10 years. Baba wacho aida kurowa mai, mukomana angobata bhidha, musikana akabata, chikomana chikabata banga, umwe akabata dema akati mudhara pindai tipedzerane. Mudhara uyai, mudhara hati isusu taneta kukutizai, nhasi uyai tisotani. Mudhara akatsvaga help kuti kumba uko kwamuka moto, kwete mukadzi vapfana vakamira. Ndinoedza kutsanangura kuti pamwe pacho tikatya Mwari tinoseva magenerations ari kumberi. Tikatya Mwari tinobatsira magenerations ari kumberi. If we can value what God can do. I'm looking at divorces, and you know why divorces, forgiveness have gone away. Munhu anotonzwa kuti ndoda kukusiya uri pandakakuona uri, handidi kuti usare nemabenefits emakore atakararama tese. Iwe wakaonekwa usina dumbu, riri kubviswa here dumbu racho? Wakaonekwa usina dumbu, ukabikirwa usvika wane dumbu, riri kuchekwa here dumbu racho? Those are some of the things anokuti let's focus on what God can do. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, enga iri matiri, enga in us, iri kukonzereswa sometimes not focusing on what God can do. How many of you read kuti ninga shuda ningi? Kuma families. Why? Enga. Kuti vanye mai nyamunga vanonga tora mafuta nyamunga akarara mumvanzi. Ngodirwa bya. Ndamboirisira mafuta. Panzvimbo kumusendera message kuti itai henyu zvamuri kuita. Mwari anoona. Ini ndichanamata Jehovha. Vangano vanotaura izvo. Itai henyu zvamuri kuita kana mapedza Jehovha chaona. Unoona kuti munhu anoita zvigurokuro kunge huku, so apa panofuta ari kuda kutaura. Vangani vakambofonderwa zvokuti unoona mufoni mine mamistic calls 18. Kutonyazoziva kuti aya haana rugare. Kafoni ukazadaira kafoni. Right, sorry. So what am I saying? Our problems. I was also looking very critically and analytically on the issue of drugs. The substance use in teenagers and youth. Let's focus on God who sees our children. If we try to preserve them by our methods, we will never succeed. Because it's spreading and it's viral. And do you know they know them, you don't know them? I discovered last week
Now there's a potato system. They are using what we call a potato system. Potato. Rinongochekwa nepakati rospreadwa. Anenge achingonanzwa kudai. Kapisi kepotato anoswera zuva rese akastika achingodai. Mukawana potato muhomwe mwana kuti aiwa vaibika machips motorasa muri kurasa zvinhu zvemunhu. So the moment you start to look for the potato, they would have moved on to another. We cannot cope. We just want to trust in the Lord. God is in control. God can do it for us. God can preserve them. My friend was very angry yesterday. In Amaimaniva, I went there for a few minutes. They were angry. These guys can't do even a memory verse. They don't want. I'm preaching in English, they hear. These guys, you heard them singing songs, Shona, very well. But when I'm preaching, they don't hear it. What am I saying? We have a God who can see. What is the storm that you are going through? What is it that you are trying to achieve? There's God who can see. Imboita samukadzi anonzi Leah. Anoti I'm from Turkey. Pardon, Aram. But God, I'm praising you. Tinombosvika panguva yekunamata. I want you to go before the Lord. Chimboenda nenyaya dzako pamberi paMwari. Just go. Chimbotaura nyaya dzako pamberi paMwari. Tell God your stories. Just tell God your story. I know everyone has their fears. We have our things. Chimbopfugama pauri papo utaure naMwari. I want you to kneel down. Kana kunamata kusinganyadzise. Chimbopfugama wherever you are. If you are not sick, kneeling is a sign of submission. Kneeling down is a sign of submission. When I grew up in the AFM, or my mother used to refuse me to pray standing or walking, she wanted me to kneel down. I want you to kneel down and say something to the Lord. Whatever, even if you don't have a storm in your life, pray for those that are going to come. Murume anonzi Jacob, murume anonzi Job, aina mata nekuisa chibayiro, achiti zvichida vana vangu vakutadzirai kumafuro. Kwete kuti vatadza, zvichida vana vangu vakutadzirai kumafuro. Mwari vekudenga varegererei vasati vakutadzirai. Chimbotaura nyaya naMwari. Uti, I want God to help me so that I focus on you and you are my primary focus. Not my circumstances, not my situations. The word of God says, whoever tries to preserve their life, they'll lose it. Those that lose it in Christ and break, and they come with their hearts unto the Lord for the sake of his kingdom, seeing the kingdom, the Lord will hear, will give us back to us. Jesu vanoti kuna Peter, get behind, out of my way, Satan. For you are not thinking, you are thinking with the world of the mind, not with a kingdom mindset. Can we pray that the Lord gives us a kingdom mindset? Can we pray that the Lord gives us the power to save life, the power to preserve life, the power to praise his name? Instead of fighting for the husband, say, Judah, I will praise your name. But I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. Praise his name in areas where it is not possible. Paul and Silas in a prison, they are praising the Lord. You are so good to me. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. In the midst of a storm, in the middle of a challenge, in a barrenness, Hannah said, Lord, if you open my womb, I'll give you the son unto you. What she did in earth, she sacrificed it unto the Lord. Hagar said, Eloi, Eloi, the God who can see. In the middle of robbery, when they were stealing from them, Gideon said, you are the God of peace. Before he saw the peace,
But because the Lord has spoken, he said, God shalom. I pray that from today, let's focus on the cross. Seek ye first the kingdom of God, and everything else shall be added unto you. Whatever we are, wherever we go, whatever we do, let's focus on him. Because Moses was a special son, they didn't fear the king. Because Moses wanted to do the right thing, he sacrificed his comfort in Egypt to align with his nation for the sake of his kingdom. May the good Lord give us a kingdom mind so that we are not standing in the way of the word. Jesus said, my time is up. I'm going to be beaten. Cruelty is upon me. I'm going into the city. When they will abuse, beat me, crucify me. Peter said, no, Lord, they can't do it unto you. Jesus answered and said, get behind me. Get out behind me. Get out of my way, Satan. Are we not stopping doing God's will because of the pain associated, because of the challenges associated? Our faith has to be tested. Our assignment has to be delivered. Are we not getting greedy? Are we not getting weary? Are we not getting tired? Are we not overlooking the will of God? Let's pray that I trust in thee. I praise your name. You are so good to me in every circumstance, in every situation. Trust in the Lord. Believe that every storm, God has an answer. Every Red Sea before you, God has an answer. Why am I in this situation? Why Hagar has to go through this without applying? It was done for the God to see, and he has seen. Praise him. I pray. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. I just want us to sing this song, 1 or 2 stanzas, and pray again. And say, I trust in you, Lord. Raise my trust in you, that I may praise you and know that you are, and I know that you are so good to me. It's a personal decision to trust him and go out and stop magnifying your storms. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. I trust in thee. I praise your name. You are so good to me. I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. Yes, I trust in thee. I trust in thee. You are. Yes, I love you, Lord. Love you, Lord. Yes, I love you, Lord. I love you, Lord. I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. Yes, I trust in thee. I trust in thee. I praise your name. Yes, I trust in thee. I trust in thee. Yes, you are. Yes, I love you, Lord. Love you, Lord. Jesus. Yes, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you. Yes, I love you, Lord. I love you, Lord. I just want you to say a few words. That God give me capacity to trust you. Let my faith
in season and out of season, be preserved. Even in the moment that I cannot see it. Even in the moment that I cannot confess it. I can't do a confession of it. But let it stay in me. Not for one day, but for life. Let's just go before the Lord. Say, God, preserve my way. That I trust in you. I know that you can do it for me. You can see. And you are the God of peace. You provide and you can hear me. That thinking, that knowing, that knowledge that he can hear you. He can see you. You can talk to him. He can answer you. Just say, God, I want to know and to know you, that you can hear me. You can see me. You can answer me. You can be there for me, irregardless of how did I get to the situation that I am. Leah could have chosen love, but she was a victim of tradition. But the Lord could see her. Hagar was also a victim of tradition and slavery, but the Lord could hear her. The Lord surely can hear us. Let's have that faith, that confidence, that assurance that in the midst of uncertainty, in the middle of the storm, in the middle of challenges, the Lord can see. Peter vakamunzwa hours before he was killed. Hagar kanzikwa few hours before the son could die. She was also going to die because there was no water. Mwari vakanzwa Daniel, Meshach na Abednego vakavatendera kupinda moto but havana kutsva. May the good Lord of grace this morning raise your faith, inspire your faith, give you a courageous knowledge that in the middle of the storm, when the road end has come and you cannot help yourself, he can see. Hallelujah. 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 Muzita ra Jesu. Hallelujah. Ndokumbira vese vasinganzwi zvakanaka uri papo simudze ruoko rwako. If you are not feeling well, just raise your hand. Baba munosindinzwa pakukumbira kwangu. Ndinotenda musimba renyu semuranda wenyu. Baba ndiri kurayira zvirwere zvese zvine mazita nezvisina mazita ngazvipore. Vana vari kuita machallenges eflu nekuchinja kweweather. Ndiri kunyararidza every storm, every sickness ishayiwe simba. Those that are passing through storms, I pray that their faith and the focus on you is reversing every adversity, every spoken word against them, every circumstance that is against them. In the mighty name of Jesus, amen. We are nechipo chako kunashi. Bring your offering and tithe. Chichiimbirwa. Musadye zvipo nezvegumi zvaJehovha. Mwari ngavatibatsire kuvimbika pa offering. Mwari ngavatibatsire kuvimbika pa chegumi. It's a kingdom mindset.